Everything will be alright. Hey guys. Hey guys, what's up? What's happening? What's up? Come through. Murisei, munofara here, guys. Oh, I'm so tired. I don't even know why I'm doing this live. I am so exhausted. Ndakaneta, guys. I haven't been resting. You know, I'm just touching down from Washington D.C. Ndakaneta zvekuti kunetera tu chaiko ndo kwandakaita, but otherwise, how are you guys doing? Muri sei zviri sei, kuri sei kwamuri? Ndakaneta maziso angu akazvimba nehope ndoda kurara. I want to sleep, but I will try as much as I can to talk to you because I've got something very, very important that we need to discuss. That's why I said no before I go to sleep. It's 7 minutes past 9. Ameno kwamuri kokoti nguvai. Hai tinotenda. Hai Joyce. Vari kuchemera kumoreswa moroi. Muri say, I'm just coming from Washington D.C. and I am so tired. I just want to say thank you so much to vanhu veku Washington D.C. handina mashoko ndikatoda kuzvitaura ndingatopedzera ndakuita tear up, but I want to thank you for the very good hosting that you did, and ndizive kuti ndokutendai sei. You showered me with so much love. I was crazy there in Washington D.C. You should have been there. If you were not there, you missed out. But go Washington quite fire takava nenguva yakanaka, and Anna Brian, they were there. Anna Brian Nyamushamba, they were there. Anna Tiara, it was my first time seeing Tiara. See, Tiara is such a lovely soul.
Tiara, you know, thank you. Ndakatanga kuona Tiara ku Washington D.C. Munhu kuti ndinongozivirawo pa social media, but I got to meet her ku Washington D.C. Brian Nyamushamba, he came nebhazi revanhu. A lot of people were nafochi, but above all, I want to thank Tandi, Mrs. Bailey. Thank you so much. I appreciate the good hosting, the lovely hospitality you gave me when I was down there in Washington, D.C. I appreciate you so much. That's why you see, Kuti, you know, I'm loved. You know, you feel the love. You see the fake, you know, that love that you see, or that fake love on social media, you know. Real love is out there, and I appreciate. It was just too much, and I was overwhelmed because you guys were all over me. You treated me like I don't know. Feel at home, and I honestly wish I could stay for longer. But you know, ndakauya kumujolo wangu unomboti ukati tambe ukamboona vamwe omboita sei ombodzoka kumujolo, you know. Hanzi meno yari kuti ini zvana nongopinda vachingotaura zvekupenga tinoblock. I don't have time for nonsense. It's still early in the morning. Just to come here with your negativity, I will just block you. I don't have time. I am too tired for rubbish. So please. So thank you so much. Washington takaiuya. Takambenge tanzi nevaya vetsapfu dzavo vaya tipinde Washington D.C. You know, people just like to threaten, but they are just barking bulldogs. At the end of the day, hapana pandisingatsike zvekuchikidziro zvokuti munhu anenge agarisa muAmerica akufunga kuti they own America was there in Washington D.C. in full force. Hapana kana zvandakaitwa, hapana ende hapana ende chandinoitwa hapana. Nobody owns America. We are all free to do what we want. Pasina zvekuda kuchikidzirwa nemwe munhu nekuti anenge agarisa munyika yevatemo obva atofila kuita kunge ndiye muridzi waAmerica. Ndakamuya muWashington D.C. ende ndakahostwa nemumwe muhostiro wekuti ndakatoshiya kuti ndiyo Washington D.C. here yainzi zvoni aibude munhu. Vanhu vakatobuda kudarika mamwe maplaces esa ndakafamba. So you know, vanhu vanowanzowanzira simba pamuromo sepinjisi, otherwise chavanoita chacho ndo pasina. But anyway, I'm not here to talk about that. I'm just here to thank you guys for the love that you show me. Above all those who be trying to attack and suppress me and scare me, muno show up, you fight for me, you stand for me. So sometimes then ndakatongogara behind the scenes because mama titoda kuona kuti vanhu vacho vachaita sei. So thank you so much. I appreciate the love that you show me. Brian, I appreciate you. Brian, ndakangomona once in my life. That was my second time of seeing him ku Washington D.C. Akauya Brian, as much as ainzi ye usaende, akauya Brian, akauya akasapota akazobva ku hakuna matata kweka akazobva kuma 3 a.m. It shows love. Akauya Brian, you know, but anga atombopiwa maoni ekuti usaende. Ikona kuda kugara life yekuda kucontrola vanhu kuti usaende nekuti chi vanhu vanoita zvavanoda. Vanhu avaudziro zvekuita. So shout out to you Brian Nyamushamba. Shout out to you anonzani Tiara. Shout out to you my sister Tandi, Mrs. Bailey. Mbinga dzisina noise, kwete mbinga dzinoda kushaina red bottoms. Mbinga chaidzo dzine mamanshoni dzakanyarara ku Washington D.C. uko. Thank you so much Tandi. Wakaita I don't know. I can't thank you. You know. And ndofunga pandichabva muAmerica ndanzwa nemalebo ndanzwa. Ndakatengerwa iwo Louis Vuitton aya machiko. Ndanonokerwa nekuenda kumba endi. Ndakaimba ndawedzerwa shopping. Ndichachena inine mbwa yangu sasi tichange tichichena mufunge. Kune mashops embwa. I didn't know kuti inokumba ariko zvawo but mashoma. But kuno kwakazara mashopi embwa ndakatengerwa hembe dzembwa dzasasi wangu ndanonokerwa nekuenda kumba kuti imbwa yangu ichene. Sasi akacheneswa kanhi akatengerwa malebo sasi mitupo yehembe ndatononokerwa kuti ndinoona sasi. I had a beautiful awesome time and thank you so much. Then on the 12th to those chiri kunetsa, I have seen kuti a lot of people
ndakaona vanhu vachipenga Mai Tt, how do you come to America mukasatsika kuDallas, Texas? So on the 12th I am going to be in Texas, Dallas. Vese vaindinetsa kuti buyai mutione kuTexas, Dallas for a meet and greet. I am coming to Dallas, to Texas on the 12th. On the 12th of November, I will be coming to Dallas. Dallas, I am coming. Ndakanzwa vanhu vobhu vari kungotema Mai Tt muri kufamba muri kungotenderera. How do you come to America? You don't come to Dallas. Ndakanzwa kuti Dallas inzvimbo yakazara mazimbo kukunda kumwe kweso. So hanzi haungauye muAmerica ukasauya kuDallas. So I'm definitely just going to come. Kufamba kwangu, it's all about just greeting people. It's not like I'm coming there to do something. It's just a meet and greet. Kuno vanhu along the way, but munhu wangu wana ndakafambira zvangu ndandakauya kuzoona bhebho wangu, ende nina bhebho wangu titori boo zvekuti kungoshanyo kwekuti I am touring, but you know, ndakawirawo zvangu bhebho wangu. Shout out to you, Mr. Maposa. You are loved by me. I love you too much. Ndokudisisa zvekuti du, zvekuti bebe, zvekuti be. I love you so much, Tinashe wangu, Tinashe wa Mai Tt, and thank you for letting me to explore. Unoziya kuti ndichakusiya utisiri mu budget. You are just providing, baby. Enda kwakati aiwa ngatimuroverewo maoko. Unoziva varume vakadai vanodiwa once in a while. Varume vanoitawo kuti you know vekuti hauchanyanyobudawo mubudget, vanoitawo vachikugama. Aiwa ndinokuappreciate chirasha wamambo. Thank you so much for you are going out of your way just to make sure I'm happy. So thank you so much, Tinashe. I love you so much. Ndinongonamata kuti relationship relationship dai yangoramba ichingoenderera mberi kana yazongopero ameno, but anyway relationship yaifodfa zvaizvezvi ndinoikuza ufunge. Thank you so much nekungovapo nekungosapota, uchingosapota zvako uri kumateresi zvako. Wani munhu asina noise anenge achingoita yanenge achingo ndokuda zvekuti damn it Tinashe iko nezviri kubasa. I'm sure pamwe watomboenda palife baby ndokuda singaiti. I love you too much. I love you too much. Zvekuti do. Thank you, I appreciate. Saka on the 12th of this month, we are already in November, and 12th of this month ndinge ndiriko kuDallas. Kunongo akufambwa nemabhazi kukwira ndege. Saka ndosaka ndonyanyotenda murume because haizi nyore kuti every Friday ndiri kungoramba ndichingonzi kwira wakaenda uko, kwira uchienda uko. Mukaona mastates andafamba, you know, ndopa muno understand kuti I really need to thank this man because aiwa ari kubuda mubudget. Kana achimboita ma-savings zvaizvezvi aiwa ambobuda bag, ende ndinozvitenda at least you know uri kuspenderawo munhu wako wawana. Saka thank you so much. I love you. Never mind what they say. Ndokuda uri bhebho wangu, chibhadhista changu. You know, isusu we don't do maspaghetti men. Varume vakaonda is not for us. Isusu tinoda varume vakasimba vekuti kana hondo yauya unowanda muma shoulders, you know. Zvarume vanenge maspaghetti, we don't do that shit. You know, tinoda mamonya yo chibhadhista changu cho ndinonzwa kudzirwa nechibhadhista changu chana chiripo zvese zviri bo zvekuti aiwa ndiri safe, ndiri very safe. So I'm coming Tenji and Ohio. I'm coming before I go to Zimbabwe. Ndichauya ku Ohio. Big up Tinashe Badista wangu anonzi Badista kako murume akasimba ka shame. Amusukumudziya murume akasimba nerimwe rusimbo ruri pari, so akasimba kwese. So varume akasimba ndinozwa kuvada varume. Munozati ndiri kamunhu kadiki, saka ndinowanzoda varume vanondichallenge vekuti kune zvichero kati so ndinonzwa kudzikamo. So kuti varume vanenge spaghetti kuti uti ungati achapepereka nemhepo. Aiwa Tinashe ndokuda zvekuti bhebho wangu ndinokuda. Usateerere zvevanhu. Ndiri munhu ari bo zvekuti nditoriwo marriage ningirikini marriage material zvako. Usateerere zvevanhu vauda kuti iwo usandipinze parenda. Ndipinze murenda handina kana problem. Ndipinze baby, chimbonditry ngobvisa kwangoti zvimombe kudai, so ndipinza so ndovanda kuposta zvangu baby.
bebe wacho akunditirawo shanje nhasi ndazonowa azviposta akutofungidzira kuti chichi amene kuti vanhu sei vachida kungondivharira zvinhu zvangu. Ndakanzwa musunonoyi zvakunzi kwanzi ex yangu anga ari kuWashington D.C kuda kundirambisa maita kuti munhu azozvibuditsa musaga nekuti akutofunga kuti pamwe inini ndiri kumudyira musaga. Inini ndandisingamudyire musaga ndaingoti woti chaofficializa because ndiri kuda kubvisirwa hati mazviona but atozobuda musaga atoona kuti kuda pamwe ndiri kumudyira musaga but aiwa bebe hapana usateerere vanhu vamadzobvurana vanokandimaka zvekuti ndiri wife material handinoona uko nezvimba mako mese lounge bedroom muri makachena ndototsvaira mubakaindi todidi hembe zvese ndakaisa muorder masofa zvese zvakachena izvi ndiri wife material zvako bebe sanyebero nevanhu vachiti handisi wife material ndiri wife ndipinze muwhite wedding ndikutoda white and blue wedding ndiri munhu ari bote kuti nyebero nevanhu vava vachazvionguwa kugumburwa uchinzanzi ndanga ndichinyanganya ndonyanganya kupi zvangu ndinewe so munhu badhisa one murume akasimba anondi for the way aiwa tinomboti tikati fare tomboseka handiti ndiri marriage material zvekuti ndinototoera kamba izvozvi ndikatokurakidzei imba makachena zingaine matausa ari kuti ng'ale kupenya kuti waiwai chaiko pane mukadzi pavakadzi vese vakadanawo pana akambotsvaira matsvairo inotsvaira kamba rumwe rutsvairo rwekuti hati munongoona kuti kumba kwangu kwakachena sei kuzimbabwe ndine masmarts kai ndinotsvaira ndichipidigura 25 meters matsvairo andoita mubadza dammit kungoti kune zvindasuwa manje vasikana vangu vekumba ndazonzwawo nekutsvaira kwacho wetway zvingadai ndiri kumba ndichingoti naikiri zvino wife material zvina kuchipa zvo wife material tei tichida kuscowa mapoints but ini zvekutsvaira chaizvo havhisi zvangu musazomudze zvekutsvaira izvi but ndiri kumbozama zvangu kukwesha ndichikwesha esi baby what's up tinase ibva mucomment section idzokere kubasa baby ndiri kungotaura kuti ndatsvaira uda kuti ndibike iko baby nyora mucomment section ndobika chiko spaghetti bolognese uri kuda chiko chandingafanira kubike because ndatomuka manje ndikapoda zvangu ndokubikira chi uda chi baby nyora mucomment section ndiche chi chicken alfredo unoda iya unofarira iya chicken inonzi chicken alfredo ye ndobike iko naiwa mambo nyorai mucomment section mutinzo kuti ndibike iko mazongobuda kama ndichodana ndakaneta handina kumbonzwa kana kubuda kwenyu mubandanga ndakadhamba kudai ndakadhamba nelove munhu wacho iye anozoita imwe love yokuti apa ndanchangobva kuwashington kudai ndandari paralyzed chaite ndazongonzwa kiss paforehead mazobuda nguva iko naichirasha mukachimemba ndatomuka izvezvika ndikatona mhosva uri seiko nai mhosva unofara here mhosva mabuda nguva inai baba chindiudza kuti tobike hamuna kuzondiudza mazongobuda because nikandararooka ndinoridza ngononoka anenge asingadi kundinetsa ndakutoridza zvangonono saka angosiya angu kuti tsvoda haana kuzotaura kuti what's on the menu today chitaura ika ndobike iko ndobika broira here ndobika ndobike iko ndatotsvaira mumba dedi ndabika ndobika chioxtail ndoita zvekuita sei ndobika chiko baba munoda kudya kama masure nyamuda kufidwa ndobika oxtail neiko anyway handina kuuya pana pakuzotaura zvababa ava zvangu kungotaura kuti tingofambisa time panapa pane mwana ari panapa anonzi Samantha. I am not seeing Samantha. Samantha, if you are here, type andikuadd. Mwana uyu, she is just 16 years old. Mwana uyu anoimba hama dzangu. Maimbira anoita mwana uyu ndoda kumuadd apa mumunzi uyu anonzi Samantha. Ningirikini Samantha uyu anoimba she 16. Kana makamboona pane mwana akaita video na Sebastian Magacha akaita futi na Betty Makaya regedza ndikuverengere profile yemwana uyu. Kana urimo Samantha chibva ungotaura kuti ningirikini hanzi na uyu it will end in tears. Aiwa regedza izvo kana tachema isimoti zewan kuti tikachema tinozvinyaradza tokontinya
musanyanyobatikana nemisodzi yacho ndeyangu yangu yakawandisa. Mwari akatondigadzira drum, aiziva kuti ndichave neruchemo ruzhinji. Saka musandityire, but for now aiwa ndiri kufuta, ndimuri kuonawo kana breast riri kuita kunge ndiri pabreastfeed, ndiri kuita kunge ndiri pabreastfeeding kudai. Breastfeeding unoziva ukanyatsobata zvakanaka unoita mazamu mahombe anenge maimplants. Breastfeeding unonyatsoona zvinhu zvinyatsoti ukwandimbona kuti mabreast angu ari kujamba jamba, so akuita kunge Pamela Anderson. Kusimba unoziva ukanyatsomarinate unonyatsoona kuti unosimba, unoita mamwe maweights, unogaina maweights in different places kudai. So Samantha mundoringisa. Manje Samantha hauna that green button, right? Samantha please, andada kuti ndikutaureje mwana uyu. Unonyatsoona, unokuona kuti bhubhu racho rakura, so riri kuita zvichikura. Samantha, I'm adding you. I know, yes, ndida kuti titaurezve mwana uyu watafambira. Oh, hi sweetheart, how are you? I'm good, thanks. How are you? I'm good. I hope wangu wasingateere zvandandichitaura izvi ndezvevanhu vakuru. Mwanangu unofara here Samantha? Tinofara muri sei? Ndinofara. Guys, comment section, meet Samantha. Anonzi Samantha mundoringisa, a young upcoming musician. She's 16 years, born in Mutare, but she relocated now. She stays in South Africa, Pretoria, doing grade 10. Mwana uyu unoimba zvekuti hamusati makambonzwa mwana maimbire ake. She's a young musician. Saka aiwa, let's just cute. She's only 16. She's already making waves. Mukatarisa mu comment section ndine YouTube link yake yandiri introduction about who you are, where you coming from. Vanhu vakuziveka. Tikuda kukurudzira my young talent. You know, Zimbabwe kuna Hemani, kuna Natiti. Then we have Samantha. We are very happy because industry yedu iri kukura nevana vadiki. So talk to this. These are your fans. Automatically they're going to start following you. Ndatoisa YouTube account yako. Vanhu enda ikoko munosangana na Samantha muone zvaanoimba. Taura nevanhu Samantha, it's your time. Don't mind me. Ndikatanga kutaura ndipedzi. Right. Well, I started singing when I was 11, right? But I didn't take it seriously because, I mean, everybody can sing, and that's what I thought. And I started taking it seriously 2 years ago when I was 14. And when I was 14, I started showing my dad interests in my music, and he saw that I probably can do this, right? And my dad is my biggest supporter. Wait, there are volume, Samantha. Can you speak up a bit? Because right. Yeah, maybe just try to be loud like me, your mother. Right. Okay. So last year, I did a song na Beti Makaya. It's called Don't Worry. It's on my YouTube, and that was my first single ever. I really enjoyed being in the studio, and I told my dad, I want to continue doing this, you know, it's fun. And this year I did a song with Sebastian Magacha, and I loved making the music video. Everything was great. I mean, plus I love Zimbabwe. When I went to Zim, I met a lot of people. I met Fifi, and she is amazing. She's like the funniest person on the planet. We literally had the best time. I met a lot of people that inspired me, and it was fun. So I decided that I'm going to keep doing music, and yeah, I shall, you know, pursue it. Okay, so tell us, this music, when did you discover kuti iwewe you have kuti unotoimba zvekutodaro, and how does your parents take it? Because my parents hobo anobelieve kuti zvemusic kuvana vadiki, you are still at school. Doesn't it affect your school? I get that a lot from people. Well, when I was 13 years old, right,
I started singing in church and it was fun. So I discovered that I'm actually good at singing. And most of the times, I also get the questions of, you're at school, so how are you balancing, by traveling to Zim, going to the studio. But I have a passion for music, so it's very easy for me to juggle my schoolwork and juggle music and every single thing that I do. Um, my parents are very supportive, right? My dad is crazy for music. When he was younger, he also sang. So he's trying to push me how he wanted his parents to push him, but didn't get that chance. So he is pushing, pushing, pushing until I get to where I want to be. Okay, so how did you feel collaborating with Sebastian Magacha? I saw your song, Varikuti Anoimba Music, which is into gospel, right? You're into gospel music, right? Yes, I'm into gospel, but it's like for now, until I can choose exactly what I want to sing, I'll be singing everything. You are singing you everything. So you do secular music, you also do gospel, you sing. Uda kuimba zvese, hauda Yes, kupinwa kunzi you are a gospel musician. You can also sing about love and everything. yes, that's right. That's Yes, fine. that's right. So are you working on an album? Matrix Awaita so far, Mangani. Are you working on an album? What are you working on? I'm working on something with Elad and Sharon Chirai. It's coming out soon when it is done. So once that is done, it will be released. And I don't know if I'm supposed to say this because it's probably a secret, but I'm going to be releasing a song na Fifi soon. Yeah, it's still cooking, but when it's ready, it shall be released. So We're how just many tracks waiting on have you done so far? just two. Yeah, two. Just the two tracks. Okay. So where do you see yourself? How do you see people already know about Samantha Mundoringisa, right? Mm-hmm. How are you going to handle? Do you think you are strong enough to handle my criticism? Social media, the press, showbiz is very challenging. You get a lot of attacks. How do you think you are strong for that? Do you think you can handle that? Surely by God's grace, I will be protected from negativity. But obviously, we can't be sure that people are not going to be negative. But I feel like I have so many people who I look up to who handle negativity very well, including yourself. So it's like very easy for me to see negative comments. Like on Simokati Tambe, somebody commented, song Boa, but we're only looking at the visuals, right? My family was like, attack, attack, attack. My dad and everybody in my family was like, you know what? Attack. So it's very easy for me to deal with negativity because I'm a very positive person. So it doesn't really get to me that much because I know that people will be negative on so yeah, I think that's it. Uh, you are very, very mature for your age. Well done for that. Because ndikuona kuti une kukura katoma uri runyatsoziya zvauri kuita. So any words that you want to encourage vamwe vana vane zvipo zvavo out there vari kutadza kuita come out, any words of encouragement, any words of inspiration you want to tell vana? Because I know some of the kids are watching you. I see my daughter is there in comment section ari kutokuona izvezvi. Mm-hmm. So my advice would probably, because a lot of people give advice saying push, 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 but I'm not going to give that advice because obviously you need a platform first. So you can't push without being given a platform. So my advice would be just try your best to create a platform for yourself. Nowadays we have social media, and social media will literally blow you up. So work hard, don't give up, and make sure you get where you want to be. Because if you don't believe in yourself, nobody is going to believe in you. So you have to believe in yourself first and love yourself. Love yourself enough to know that you will make it. And if you make it,
then you'll be even more confident. It will just Well flow. done. I guess kuchikoro unenge unogona, because confidence that you not only are you talented, but you're also intelligent academically. So I really Right. wish you all the best. Nemunhu wese ari palist yako wauri kufungira. Who else do you think who else Thank is you. in your mind wausati waapproach wauri kuti if only I could do a collaboration? For those who are asking, her name is Samantha Mundoringisa. There is a YouTube account yandatika apo for those vari kuda kuziva vasingamuzive. Just go mukapressa that YouTube ningirikini link. Ane song yakaita naSebastian Magaja. I'm telling you, it's beautiful. Ndo yandatopinda ndichiimba ndichidairira yekunzi everything will be all right, something like that. That song is just wow for her age. Unyatsoona kuti aiwa mwana akarongeka ari kuziva zvaari kuita. And I want to say thank you to your parents for allowing you to be you. I see they've been flying you in and out of the country. You are in South Africa, 1 minute you're in Zimbabwe. They are very supportive. I've witnessed that. And Mr. and Mrs. Mundoringisa, keep on supporting your child. This is a talent. You don't know where this talent is going to get here. You don't know where this talent is going to put on the table. Sometimes vana vanofoira mabhuku votozochengeta mhuri neizvozvizvi. Saka thank you so much mama nababa nekusapota mwana uyu kuti aite come out, aite explore, ave herself nekusamutsikirira. So unofanira kuramba uchivatera, at the same time usazotadze kuteerera vabereki nekuti wapiwa freedom. When the parents give you freedom, use it wisely so that zvirambe zvichienderera mberi. Pane here any other celebrity yauri kuti inini ndoda kuzoimba nanenge? For those who want to see what she does, watch, go pa YouTube yake, link ndaisa ndapina. Samantha Mundoringisa, also on Facebook, she is there. Samantha Mundoringisa, also on Instagram. You just type Samantha Mundoringisa, you will see all her works are there. Chitiudza ma celebrity auri kugaya musoro mako kuti unoda kuzoitawo ma collaboration now in the future. Okay, so gospel wise, I really want to sing with Benjamin Dube. Like, he is my number one goal. The day I get to sing with him, I will literally Benjamin Dube. Okay. Yeah, I'll literally be on the moon. That is my goal. And another one would probably be, I don't know. I've never thought about this. I don't know. Or you still wanna do by yourself also, which is good. Ombotanga wanyatoita out there. So any last words before you go in and ngangoti uyendeka mwari ungoti anoimbeiko mwana uyu? We just want to hear a little something, the voice itself, the raw voice. I know pamwe you are not ready, but you are a musician ka. Tomboti wauya kuaudition kwaMai Tt, chimboimbirawo mafans mucomment section vambonzwa kuti mwana anoimbei, bhoza mwana kuti hatimuzivi, vamwe vari kuda kuziva kuti munoimba zveshuwa here. So let's hear tomboti kumatopa show. We've got 1,500 people watching you right now. So just give them a little something that they can actually follow vononzwa kuti mwana anoimba chaizvo here. Right now I have flu, but I'm going to try my best. Please. Okay. I'm gonna sing similar to them, but just a little part. It's a beautiful day. The sun is shining over my life. Gajurambe shakara, shiguramba shakara. Andiri kuchema kusua nekufungi sisa, no. Shiguramba, kana usinga de kufara. Sarah Chambotamba. Yeah, Flu. That's the song you did with Sebastian, right? Yes. Guys, varuda kunyatonzwa song iyoyo apa ari kuimba anga achinita ane Flu. Endai click the link below YouTube iyo muone song iyo. After the show, I'm definitely going to put your link on my Facebook page so that people will still click on to really hear what you sing and watch your video, because to me that video was
on point. No, Sebastian, he cannot deliver. He always delivers. That's one thing I like about Sebastian. And you did very well by collaborating with him. He's one of the artists who got a breakthrough in the industry, gospel wise, and I'm sure he's still mentoring you. Well done, Seba, and thank you for allowing kushana Nemwana. As much as you are now Sebastian Akura, you were still humble enough to say, no, come Samantha, let's work together. So well done. I like the video. I love your voice. I love everything about you, and I can't wait to hear what you and Fifi are also doing, because I heard you are doing something in Andiquate. You can go on, no, but whatever that you're doing, all the best. I'm here cheering and supporting you all the way, and I wish you well in your musical journey. I also wish you well in your academics. I wish you well in everything that you do as you are growing up. I wish you well, Samantha, and thank you so much for gracing us today on Mai Tt's Diaries. We are happy to know live. Follow her on her Facebook page. Follow her on her Instagram, Samantha Mundoringisa. Also follow her on YouTube. Let us support our young ones. Yes, they do make mistakes here and there, but the more we encourage them and the more we hype them, they will gain that confidence and they will end up being the best. You always need that support for you to be the best of yourself. So all the best, Samantha. Waita kune kuyapa program pana pa Mai Tt's Diaries. Do you have get hold of you? I don't know if you can share your digits or it's only your profiles on social media. Do you need to share your details, or we just share my handles? All my details are in my bio on my Instagram and also on my YouTube. So if anyone wants to get a hold of me, they can go to my Instagram and look for my information there, and they'll find it. Okay, thank you. So vese varikuda kuonzwa nezvemwana, we get to know her better. Follow her on her handles, Samantha Mundoringisa. Follow her on YouTube. Follow her on Facebook. She is there. My videos ake aripo yakaita na Sebastian inonzi chiso that vanhu vanogona kuenda pa YouTube vogoogle Stare Song. Nonzi Simukati Tambe. Simukati Tambe, that is the song yakaimba na Sebastian Magaja. So endai munoona song iyoyo Simukati Tambe, Samantha Mundoringisa featuring Sebastian Magaja. Thank you so much, Samantha, for coming through. Thank you so much for having me. Any last words to the people who are looking at you right now? Always keep a smile on your face. It helps with anything that you're going through. And if a smile doesn't help, pray about it. That would definitely help you. That's all. Thank you so much, Samantha. I heard you're going to school. All the best. Thank you. Bye. All right. Okay, bye. Na Sebastian Magaja inonzi Simuka Titambe. It's a beautiful track, and this won't go taura zvekukufadzai yakanyanya track iyoyo unotoshaya kuti mwana here. She is so amazing. Endai munoteerera mwana iyeyo. Regedzai timbosvitsa maoko kuna vatete maswera sego vatete vemunhu munofarire naye vatete. Ndaswera maswera sei? Aiwa tasu Ndinofara makoti vangu. Muri sei zvenyu? Kuri sei kwamuri nai tete? Vari sei bhuti vangu? Aiwa bhuti vanofara, mufunge tiri kungodai. Kunoku kuri nani makoti? Kuti ngale tiri mukati memba yabhudhi vedu. Tinotenda. Aiwa vari kutichengeta zvekuti ndinongoramba ndichingoisa mathanks kwamuri, mufunge bhudhi venyu number 1 taikova tete. Thank you so much, makoti wangu. Saka muri kuitei kunhai vatete? Kwangu I love you. African countries. Kunoku it's 15:43. Zatokuma to 4. Alright. Kunoku ndichangomuka. Vaze vabuda ndisina zatokuma kubabikira asi ndakutobika zvangu.
vangobuda zvavo ndakaneta ndandiri chitosimukai mubike lunch. aiwa ndakuda kubika vangotongomuka ndobva vatongondikisa zvavo pamhanza ndobva vaita se ndobva vaenda saka handina kuzokwanisa kumuka kubika asi vamuka zvavo vakatoenda zvavo kubasa asi ndatomuka zvangu ndageza ani mazvona ndageza izvezvi ndageza ka uri kuoneka poda ndapoda vatete ndapoda ndo zvinoita mukadzi wakanaka unomuka uchigeza wobika. aiwa ndamuka ndikatogeza ndageza kwese aiwa hapana kwandisina kugeza ndageza kwese ndageza apa aiwa ndageza zvese kwese ndageza kwakara. That's good. Haya ndageza zvangu ndinogeza makuseni peni pandakabva kuWashington ndakageza futi ndakasvika hangu kumba kuma 2 a.m. ukasvika ndakasvika ndikageza wakatosvika ukageza ndakasvika kugeza haidi munhu anoratina kugeza iyo anoti akabva kubasa anoenda kugym obva ageza saka kazhinji kacho tinogeza tese saka tageza hedu tageza tese kuma2 asi makuka zvake akageza ega nekuti ndakaneta. All right, Makoti. We love you so much, ne? I love you too, auntie. I love you more than you can imagine. Thank you nekungoramba muchingohaipa rudo mudzi hanzvadzi yenyu kuti isateerere vanhu ava musunono yange yakutopenga ichi kwanzi nini ndiri kuita zvemaaferi imi muchiramba makatsika ipapo tete tiri kuda kuti muchato upinde munemba handi maona ndinokubhadharai ndinoramba ndichikubhadharai itai kuti ndisatombosi ndinoramba ndichifasa. All right, Makoti. Musambototeera zvenyu tete ndiri munhu akakwana wife material imi muchiramba muchingofasa ikoko. I know you Makoti. Auntie, you know I'm wife material. 200 yes 200 meters straight away. Zvinhu speed sai zvinhu tete ndiri kuona kunge muri kuslowa down. No, I'm very fast. Unongofanira kuisa mayusa chete unoona kuti fast yacho unofamba rega ndione kuti izvezvi ndingaite mari fambisai zvinhu tete ndikuda kupinda murenda tete handisi kuda zvekuti tinyanyopedza nguva vavengi vari kunyanya tinomhanya defeat toda kuti tikasire zvinhu izvi vavengi vasati vapinda pakati pedu saka chifu izvezvi vavengi vasati vapindira izvezvi pamunobva palive mumutextire muti Makoti ari sei chichioti uko mombe dzoenda ini dai matomuti afanoendesa inisa ndadzokera dzifanotungamira mombe dzinosvika December wasvika kumusha ka chitei kuti dzitungamire ndokuti at least pamunodzokera mwana mombe dzavepo ka zvetete izvezvo ndinokupa izvezvo mukadai ndokutsirai mombe ngadzichitungamira inini pandozosvika uka mombe dzinenge dzatoita touchdown nekuti mombe dzikatanga dzichapfuura nemuEthiopia ka dzichizonanga chita even yakabvisa yekuroora ikandokamura pani that's good ndokunhongesa yenyu yekufasa mufacho paroora pane yemufacho yeah tofaisa zvinhu don't worry Makoti, don't even worry. Manje mombe ngadzifanotungamira tete handisi kuda vavengi vari kunyanya kuda kuedza kuninga ndakutoti dzinokuwana ikoko ka December paunoenda kumusha unowana dzatokumirira ikoko handitika muise 1 yeushingi ndandakakumbira mombe yeushingi bhuru ndodaya nehambo ndinoda ine hambo inonzi chiko ine hambo paya inonzi chibruman brahman inonzi brahma unonzi iyo imombe yeushingi iyo ikatanga kutungamira yonosungirwa pamuti kumusha kwedu kubhowera uko iyi mombe inongozvimira iyo inofanira kunzi mombe yeushingi exactly iyoyo ndoida deni dzimombe ndoyakaita seiko mombe yeushingi ibrahmani so ine hambo so
Imwe totonongona ndicho chibhuru cho chinenge chine zera. Ndoiziva. Munoiziva ka? Ndoda iri yeblack. Ndoiziva inonzi Brahma, Black Oh, Brahman. yeah, that's great. Imombe yeushingi haisi kuiswa pamombe dzimwe dziri kundiroora. Iri kuiswa pakungoti imombe yeushingi. Haisi palist remaroro. Imombe yeushingi. All right. Inodyiwa neni Oh, handi munoziva extra. iyo imombe yangu nemafanzi yangu. Yeah, unemafanzi wopo. Brahma. Yeah, that's great. You are right. Unoda ine nyanga here. Oisina nyanga. Takadai. Oh. Takadai. Dzakakela mombe. All right. Totoitsvaga ndototumira shoko kumusha. Iriko munogona mukandipa 5,000 ndoza kwainowanikwa. Ndoitenga. Ko iwewe wakuda kuti utengere isusu anditisi tinoroora totenga. Saka mukoto wacho wemombe naye. Auda kuti ropa ka, auda kuti dira mari. Aiwa kuti musaneta. Tozvitsvagira tega mombe, todziva kwazowanika. Ndinoiziva mukoto wacho. 5,000 chete tinoenda tokusotera imombe. Mukoti sadaro. Aiwa maita basa pane munhu titori nemapurazi emombe isusu type dzese. All right, yeah, love you. I love you more tserega indigotana nemuinbox munai pane munhu ndikuda kutsvaga mu comment section wandoda kuedha papa ndangoti ndikukwazisei tinofanira kurespecta hama dzemurume kana dzauya mu comment section kungokurakidza kuti showers of love. I love yes. Imimi woti return the favor. Yes, thank you. Love you too. Zvekuti mu relax zvimombe zvinonoka tikazopesana hamuzondifarira ana mwari nekuti mari dzangu dzamadya dzati ndichitumira kuti don't worry. All right, bye. Bye, Tete, usipere boa. Unobva wachakautifasira uchiita kuti zviite kuti ngova iwo kuti hama dzemurume dzinongoda kungorespectwa chero zviranecessary. Hama dzemurume hadzize kuti ko unobva wachiita kunge usiri kudzifarira. Nyango vavo vachizotexta nenyaya dzemari unenge uchingosimairo kungoti zvifambe mufaso tisamufaso. Handinozvona. Farira hama dzevarume. Vamwe vanhu hafariri hama dzevarume. Amoti makaita sei? Ndo paunogena mafevha kuti munhu ada kukuramba vanomira so vakaisa musoro pasi vachiti haende bhozoningwa vakavabraiba kuti braiba yengozi. Zvino ukati hauwirirani natete hauwirirani naamwe nawe unozodiwa naye. Munhu akaenda anongozvongonzi ngazviende saka uniyo ubraibo unodiwa maengozi ese. Respecta vanhu ina ndinaex yandisina mbowirirana nehama dzavo ndinowirirana nehama dzemaex angu zvokuti kuitira kuti vangoona kuti iye ndiye akazvirusa handiwazvona ndinenge unenge uchita ruruzo bhozi ndikanamoko ndinovhoterwa musi wemaroro mavhoti acho anenge ati kudai bhozi ndinenge ndakasimbisa kwese vanhu rashisa mufaso. Vamwe tete vauya tete ndokuedhai apa ndakuda kutaura naTendai aripo here Tendai tete ndikukuedha handiti vacho vakuzowanda. Congestion yacho yana tete vana tete dzikamai handiti ndiri pabasa handiti chimbodzikamai ndimbopedzisa zvebasa. Akomana vazara manje vana tete vai mirai mu comment section ndikukuedhai. Right, Tendai ari kupi? Tendai, are you here? Ndikukutsvaga Tendai but handisi kuona. Ndoda kuedha Tendai. Guys, do you remember that guy anonzi Tendai uyu wemaweave aimbotengesa maweave uya achitengesa mabrazilian makelwigs aitengesa mawigs achiita mawholesale prices anonzi Tendai. Ndiri kumutsvaga akazoda ndikanga akupromisa yakati ndikaenda kuDubai ndichauya kunonzi kuchi
kuZimbabwe ndichaunza ma-weaves nema-wigs. Saka Tendai wachona auya ari mucomment section anga achiti staff yake yakasvika. Ndo vanoda kuti akurakidzei vakadzi vemucheno kuti staff yake yakasvika. Kana uri mucomment section ndichingotaura kuti add me kana itendai ndikuedze kana ndikutokutsvaga zvandisi kukuona because ndoda kuedza vana tete vangu vakawandisa ka. Lucky uri sei? Uri sei? Anditi vana tete chimbomirai mucomment section. Nai ita add kamucomment section nai urakidze vanhu zvinhu maproducts akauya nawo tikuedze handiti. Ari ku yes Tendai Muzenda ari mugoto ndakuona mukomana uya akanetsa nemawigs nemachichi akanga achiti ndichazodzoka ndatenga zvinhu kubva kuDubai anga akapfeka hembe dzekuDubai mukomana uya wekunaka uya wamainge makuda uya asi muri mumwe munhu zvake ndokuzivai munoda zvinhu ndati ndigare ndataura murume uya akaezoenda kuDubai akanohodha mawaves ake saka auya nawo mawaves acho nemawigs vaiti vada kutenga wholesale vaiti vari kuda Brazilian original vaiti vari kuda chi auya. So I'm adding him to this comment section. Please Tendai, if you are here ndokumbura uye uvaudze varandakadzi vakatoungana izvezvi kuti vaone kuti wauya nei wadzoka nei. Like Ngoshi, it's been a while wangu warova munhu wangu. And I send add request. I'm adding you. You are not in Ngirikini one. You are not accepting. Can you accept? Tendai Muzenda approve. Tendai Muzenda. Can you answer? Hello, Tendai Muzenda. Tendai Muzenda, please. Can you answer? Tendai Muzenda, can you please answer your call? Ndikukuona ndokutoti adding izvezvi. Can you come uone? Hey, Mr. Tendai, the Dubai master. How are you? Muranda Cubs. I'm good, thanks. Murisei mimi. Tinofara munofara here baba. Tinofara. Salam alaikum. Maleko salamu. Kurisei. Aiwa mufaro chete Muranda Cubs. Ndimuri kudya kanyika rutivi. Tiri kuidya masaidi ese tikati rutivi takutonyeba takutoidya nepadumbu chaipo. Nekumusana kwayo taidya shemu. Nyika ndo yatazodya. Unofara here. How is business? You are back from Dubai again. Yes. Sekuvimbisa kwatakaita kuti this time we're bringing even bigger things for you. Tadzoka business irikufaya Mai Tt. Thank you. I think I should start by saying thank you for the support and for the platform. After the first live session, the response I got was overwhelming. Actually, ningatoti response yakatondiratidza kuti ndanga ndisina kugadzira zvakakwana. Saka this time ndauya ndakagadzirira zvoti panisha kutenderedzai ndichikudzai zvatakunzirai muchanakidzwa mese. Saka mauya nei izvezvi mawaves last time makauya nawo aya. This time titaurirai vanhu mucomment section zvamauya nazvo nemaprizes vatsanangurirei vari kukuteerera izvezvi. Ndinotenda. Regai nditange nekutsanangudza iyi yandakabata iyi. This is called a Peruvian 24-inch. Reason yandatanga nei Mai Tt is because do you remember Nicole Madimutsa? She was on your platform Panapa and she went on to represent Zimbabwe ku Miss Eloquent Africa. Akaunza crown kuno ku Zimbabwe. Oh yes, the current Miss Eloquent. The current Miss Eloquent Africa, yes. Yes. As per your recommendation, she came through and then she bought hair from me. So the hair she was wearing on that grand platform, Paka Scooper, that prize, it was a 24-inch Peruvian with a frontal closure, which she got from us. Oh, beautiful. So, yeah, so that's just testimony of the quality of our hair. Kuti kana makuda ukuslaya zvepa grand stage. Vakabva vangonotora price ende hair yacho yanga yakagadzirwa zvemhando yepamusoro. So imari iyoyi. Right, 24-inch Peruvian. Yaita 210. Grade 12A. 210 US. But what I'm going to do is yes, but let me do this, Mai Tt. Vanhu tikangova mhanyira kuma price tisina kutanga tambova take through my products nema features awo vanogona kumhanyira kusvikira kure. So let me just give a brief description of the products that I've brought this time, and then
as the inquiries come in terms of my prices, then we can address them. All right, you can go ahead. Taiwana 24-inch. Yeah, Mrs. Eloquent Africa. Let's go to the next one. So the next one, this is Vietnamese hair. Inonzi Vietnamese super double blonde. Again, ndichichikamirira kudai so. This one, Mai Tt, is proving to be very popular. Nema ladies akawanda, especially those who are not kuita tuma bob, right? Because it bobs up nice and your hands run freely. Great texture. So it's a variation from Peruvian and Ataura. Nemamwe ma common textures akaita kunge Brazilian and so forth. If you want hair that stands out, hey inongotaura yega wasvika panzvimbo, then you want to try Vietnamese hair if you are into bobs. But if you like it on a longer length, let me bring it up closer. Yakanaka zvoti nyangwe munogona kuiona texture yacho zvairi pakamera seizvozvo. Ndofunga murungozviona. Quality yacho kuti the fingers are actually running through ai crinky ai batani ai katani, it's original 100%. Exactly. Izvo zvokukatana nekusa original Mai Tt tinozvinzwira kumwe. Kunoku, this is the home of original hair. So moving on, then we go on to an Italian two-color or Italian ombre. Kune vanofarira ma-colors. So you can get this on an ombre, iri ginger, right? Or you can add a variation on the same ombre and get it iri blonde. So same texture of hair, but with two variations, ginger and blonde. And that's still on Italian ombre. But if you're out flat for macalas, you can still get I like that. Plain blonde. Indoda kutozombokuona makaipfeka Mai Tt. Muri kuona sei ingatadza kufita here. Ai ndo yangu Atisodze ku America reds. Forma iyo yakanaka zvikuti. I love it. How many inches is that? This one is 20 inches. Okay, very nice. And I love the color. Muchitamba yenyu Rita, ndaona zvichibuda zvakanaka. Aiwa iyo ndichengetere iyo. Anditika. Right, so those are the textures. Oh, sorry. The latest installment here, Kelly. This latest installment ndukunyanya kuifarira because when Mai Tt comes back to Zimbabwe, you're going to see her rocking in this because she recently also requested this and it was delivered to her doorstep. Yes. Saka wakauya neyangu so this is Italian. Yandakabata 18 geje. 18 inches. Inonzi chi? Yes. Inonzi Italian Kelly or kinky Kelly. Italian. Okay, there are people who are looking, do you ship abroad? Pana arikuti ariku UK. Uno shipa kaiwe? Uno sendera? Yes, takuzvita. Yes, takuzvita, and like I said, the last live session was a learning curve. Takadzidza zvakawanda. We ended up being able to learn the ropes in terms of how to ship it out to various places. We've had clients to South Africa, vatakatotumira bvudzi koko. So it's not a showstopper now. As long as you want good quality hair and you reach out to us, hazvina basa kuti nyangwe uri pasi pemvura, aiwa tinorituma rikasvika. Nice one, ngazvikudzwe. Saka tichiri kuendera mberi nevhudzi tisataenda kuma prizes because pane mumwe andisendera kuti Mai Tt Kelly iyo imari. Okay, that's fine. Tichiri kuenderera mberi, pangosara one texture, then tobva tamupindura. Texture yasara inonzi Italian silky. Kune vaya vanoda vhudzi rinotedzerera zvakanaka zvokuti uchiribata so unonzwa richiyerera. Inonzi Italian silky. And indeed it's silky, yeah. Ukona kuti even nyangwe ndikasiya brush Mai Tt rinodonha rega pavhudzi iro. It doesn't tangle, it is just smooth flowing, great of a hair, the best. Ma inches mangani wayo?
This is 22 inches Italian silk. 22 inches. Saka kuti musoro wemunhu ukwane Yes. inondokwana mabombiri 2 ayo 3 ayo handiti akadaro musoro iwoyu. Ichokwadi musoro iwoyu. Chatinozongokurudzira zvedu ndezvekuti munhu anogona kutenga neclosure. Handiti. But kana asingade hake kutora closure, because currently my closures, because of short supply, they're a bit pricey. Some take the option where they buy an extra bundle. And nowadays, hairstylists can actually make a very neat closure for you. And if you don't want to take the risk, once you buy your hair, isusu tine ma hair technician atashanda nawo ekuti tinoziva kuti tikaendesa vhudzi renyu ramatenga kuna nhingi naningi vanotibudisira basa rekuti munogutsikana naro. Beautiful. Saka maweaves aya maanawo akawanda here. Mai Tt, this time haaperi. Tauya nawo akawanda zvekuti dai singori nyaya yekuti kunoku it's raining. I would have just walked out ndakuratidzai the storehouse yatauya tinawo. Izvezvi kana motikari muchiraundi chanda nchitomborova pane vangoti uchingosvika pfuura nesu. Haiwa, motikari yakatozara vhudzi. Ndoti nyangwe ndikangosumudza foni kuti mungu ane appreciation. Oh wow. Iyo ivhudzi reseiro. Kuri kunaya. Ma home deliveries. Haiwa. That is great. Ivhudzi rega. Yes. And speaking of home deliveries, Mai Tt, we have recently launched a new product, which we have captioned WOW. That's the name of the new product or service that we're offering. WOW is an acronym that stands for Weaves on Wheels. So it's more or less like a delivery service, like your daily delivery service if you're buying food. So people can actually call us and then we come to them to deliver my weaves. The obvious convenience ndeyekuti number one, you avoid the hassle yekufamba kuya kwatiri, you save yourself on time and fuel, and even my hassles ekutsvaga parking space in town and so forth. That's all avoided. But more importantly, it gives you time yekuti tite one-on-one. Any questions, any points of clarity or anything chaunenge uchida kujekeserana tinopedzerana ipapo takasungunuka pasina zvazvoti setup dai yanga iri yemushop, you're competing for the attention ya shopkeeper and so forth. So this is a new product and service that we have launched that gives us an opportunity kuti tikufambire imimi as per request and then tokupai my products amunenge muchida. Beautiful. So I'm excited about this one. Yeah. So let's go then kuma prizes evanhu vari kubvunza mupanana kunitextira vandiri kupindura vakona ndikutsikitsira ndikupindura foni. Hanzi mawaves ake acho anoita wholesale price here kuhodha nekutengesa. All right, that's cool. Yes, my wholesale prices aripo. Inzwa kusungunuka, get in touch. We can share, because remember, my textures evoods andinawo panapa aripo about 4 from Vietnamese, Italian, Peruvian. So for me to go through the whole wholesale price list, tinoswera pano. So not to worry, we can share a link in our catalog. But just to give you an appreciation, for example, if you want Brazilian hair or Peruvian hair, because for us, we have graded it in the same category. 10-inch will cost you $96, 12-inch, $114, 14-inch, $122, 16-inch, $130, 18-inch, $142. So you can see, I'm going all the way kusvika ku 30. So 30 tozopedzera tapa $264. And this is for Peruvian and Brazilian. Those are the first 2 textures and categories. Yeah. Then and my price we can then actually move. They are very. Sorry, I cut you off. I want to my prices actually are very, very reasonable. Indeed, quite true. Given the grade of the hair, these are very reasonable. Tati isusu tokuunzirai because isusu atina mumwe munhu ari pakati pedu isusu nema clients. Hapana middleman, hapana rana. Saka inini ndiri kukwira ndege ndega kubva kuDubai ndichizviunza. Handina need yekumva ndacharge exorbitantly.
So why not give people good quality hair at very affordable prices? Nai murandakadzi. Inganzi mhosva here yekuda kuchenesa Kate family. Aiwa, isi mhosva. And then someone comments arikubvunza kuti hanzi, do you have a Facebook page that we can come and really view pa page renyu kana ma contacts so that vaende kunyatsonoonera padhuze? Yes, thank you very much. Yes, we've got a Facebook page, and our Facebook page is OGW Accessories. Facebook page, it's OGW Accessories. You can also get hold of us. Then phone number. Yeah. Phone number is +971 55 19 32 749. Hold on, Tenda. Just hold on Sure. so that in the type the phone number is also that plus what? +971 55 1932 749. Yamba yapera. +971 551 932 749. That's it. And then when I'm on the Zim side, my Zimbabwe number is 0771 518 722. Like that. Okay, 0771 518 722. That's it. That's correct. And then on Instagram, it's OGW Hairweaves. On Instagram, guys, in the comment section, OGW Hairweaves. Hairweaves. Yes, OGW Hairweaves. Vari kubvunza mawigs, more phone number numbers, then you follow them on Facebook and their Instagram account, OGW Hairweaves. Anonzi Tendai Muzenda. They sell the original. In when I'm home, Dodo Tenga Kwad, Ditone Mawigs and Gadzirisa, and I can witness kuti vudzi ravo ndere mashua. They don't sell fake hair, they do original hair. Saka kune vaya vaimbobvunza vachinetsa kuti tikuda kutenga, tikuda kuorder. Tenda is back from Dubai. Anga asipo all this, so akaenda kanoorder all types, ma curly wigs, ma short wigs, ma bob, mamundu achitsanangura. Let's rush there, let's promote our own. Vanoda zvemucheno, vanodawo business. Indaiko komunotaura naye, Tendai is there for you. Mukona kuti mota yakatozara. Kuri kunaya kuZimbabwe, but ari kufamba izvezvi ari kutotengesa. Vamwe varume vasingade kugara zvavo vakakomborerwa naMwari. Keep doing that. Ini ndinozvifarira murume anosapota. Ndinoona mukadzi nekoko murume neuko ukuita chinhu chakanaka kuriritira mhuri yako, and don't ever stop. Keep autozoya ku OGW razi factory muZimbabwe zihombe tichitenga mawigs ako. Saka thank you so much Tendai nekuya paprogram ineyi. Guys, kune varuda kumubata mufonerei paZimbabwe number 0771 518 722. Ndoziva kuti ndoisinganyonese, but vari kuda dzekuDubai is +971 551 932 749. Or follow him on his Facebook page kuti munyatsoita browse through, sezvo apa nguya kuzokuudzai kuti aiwa ndadzoka ende ndadzoka nevhudzi riya. Haana ngotaura zvivhudzi, but akabva atoenda ndobva anohodha vhudzi ndobva adzoka. Inini aikandoiti kutorirokawo ndichidzokera kumba ndichinotengawo rangu vhudzi to promote our own. WhatsApp him, call him, buy hair from Tendai, one of the best hair sellers muZimbabwe. Vanhu vobva vanotengesa mafeki synthetic, unopesera wakunzwa kwayo vhudzi chairo harifaniri kukuvava, vhudzi chairo harifaniri kufeel irritated. Original rinonyatsoflowa neskin yako zvekuti rimwe rinoitisa rash,
but inini I've had 2 of your hair and I testify kuti you sell original hair. So kuna vakadzi vese vanoda vhudzi rekuhodha, vanoda vhudzi remucheno, get in touch with Tendai Muzenda. Anything that you want to say before wabva pano pa Facebook pano? Yeah. Thank you, Mai Tt. Thanks for sharing your testimony and your own experience in terms of my hair. The last 2 things that I would just want to address quickly. Ndimva ndaenda hanzi nyangwe dai kuri kuparidza maridzo yafanira kuzorebesa ka unozobowa vanhu vakatanga kurara muchechi. Right. So the first thing the first thing I want to talk about is Mai Tt, the first 5 people and off this platform vakuya kuzotenga vhudzi. First 5 people are going to receive a complimentary fragrance here, oops, of the Amari collection as a complimentary gift. Kungotenga vhudzi chete. Chengeta yangu, I know that fragrance. Wakambondipa last time. Ndikuda imwe futi. Keep, I am definitely to be amongst those people. So anybody No who worries. buys first vhudzi renyu handakatodeliver. Saka yenyu iyi yakatokumirira iyi. Yeah, kadiki last time ihombe ndakuida manje. Zvinotendwa. So first frame, oops, very nice fragrance. And we believe kuti don't just look good but also smell good. So this is why we want to complement your hair look with your fragrance. And then kadiki kamuri kutaura Mai Tt ndichinako ako kaDubai nebox takazokati kaDubai nebox tak. Kanopedzereka kakanyanya ikaka. Right. So apart from the hair, toda kuti mutengewo mafragrances. Ngazvinge zvichifambirana. Wakarova mucheno zvako uchinhuhwirira zvakanaka. Unotudza uchazoya palive wega uchishare testimony kuti Mai Tt kwese kwandaenda ko zvandakonzeresa. Rungokomentwa the way I look and the way I smell. And so the first 5. Then the second issue Mai Tt ndichimva ndapedza ndechekuti tine promotion yatinayo yatiri kuti bridal bonanza. Panguva yatiri iyo iyi vakawanda vari kugadzira muchato. And so isusu nekuda kutsigira chinhu chakanaka kudaro, we came up with this promotion which we're calling a bridal bonanza, whereby bridal team ya bride ikatenga wigs or weaves kubva kwatiri, bride whichever raanochuza kuda kutenga tinomutengesera at half price. Kana bridal team yake yatenga kubva kwatiri. Saka wotondinamatira akandichate ka bridal team yangu itenge ungoipa mawivi. Right. Then but zvikaitikawo kuti bridal team haina kutenga kubva kwatiri, and it's not a problem. Bride ngaangoya ega. Any bride anotenga vhudzi kubva kwatiri nhasi kusvika musi wa30 November, and nyangwe team yake isina kuya, tinomupa a 10% discount on any weave across matextures atataura kubva kuVietnamese nekudhura kwainoita maItalian, any hair yaanochuza anowana a 10% discount. Saka mabride anomirira naye Mai Tt. Hapana chekumira mabride murungozvinzwira kuti hanzi kwaita weave yakaboka, mabride arege kungoperekedza muchato nemaweave ekirimbring. Motenga weave yenyu iri in uniform, monyatsoigadzirwa zvakanaka kwaTendai ende mobva madiscountirwa, which is a wow. We hardly find things like this. Mabride ese kuna Tendai. Inini ipapo ndinenge ndichiuya nemabride team angu. Kozoita vaya manje Mai Tt vanenge vari kuti zvichida isusu toda kungorifeya bride wacho kana kuti tisi toda kutengera bride wacho, handiti munhu yeye futi ari welcome anogona kutongozvidyira mari izvozvo. Saka if you refer a bride, handika 10% discount yaade awana ari iye ega ringozvitengera, ko tinoichengeterei? Tinongokupa zvewewo. Hapana chamunozvichengetera. Aiwa, thank you so much vari kuzvinzwira. For those vari kuda zvekutaura naTendai, macontacts ake taisa, todzokodza zvakare 0771 518 kune vari muHarare, kune vari kuda Dubai number +971 551
932-749. Get in touch with him. Akutsanangurirei zvizere. Thank you so much Tendai nekudzoka nekuve honest kwako boss vanhu vobho vaitsva vachiti ko mukomana wemawigs uya akazodii. We thank you for coming back again on this platform uchitiudza kuti aiwa ndadzoka zvakare, maweave ndauya nawo, fudzi ndauya naro. Isusu patichabvawo kuno tichauyawo tisvikotenga. Undichengetere yangu yemakels ndiri kuida. Definitely. Yakatokumira ndakatoipa kuna Wasu saka yakatokumira ikare. Perfect. Thank you so much Tendai. Please greet your wife and your beautiful kids for me. Thank you very much, Mai Tt. Greatly appreciated. And tidyirewo ma-TV ese amataura nemukati nekunze eAmerica nemufaro. Thank you so much Tendai. Cheers, thanks. Okay, bye. Okay guys, that was Tendai. Murume uyu anoshanda vasikana. Muchiona mukaona mukadzi wachona ari kuchengetwa, baba vava vagari pasi. He is always Dubai, Zimbabwe, Dubai, Zimbabwe, Dubai, Zimbabwe. Saka kune vanoda kutenga munotenga. Then imwe issue yedu yemarounds. Takapedza pane magroups edu emarounds edu, mukando edu yatinoita nayo yekukandirana mari every month. Tine mukando yedu yatachita pane magroups hobho akapera last month. For those who still want to be a part of magroups edu emarounds, ndinongotenda Mwari mfunge kuti tatoo mu3rd year tichitamba mukando tisina mbwano report yekuti pane munhu akabira munhu mari. I want to thank you madzimai honest when you just to trust kuti tiri muround raMai Tt. Munoziva kuti maround vanhu vanovharana mari, mumwe anotiza nemari. But magroups edu yese hakuna munhu akambenge atiza nemari. Vanhu vangori so honest. Vamwe vanotamba vari kuAmerica, vamwe South Africa, vamwe Jamaica chaiyo, vamwe Yugoslavia, but tiri kungosangana magroups imomo. I want to thank you and congratulate. Ndikakuisirai ndoda kuzoita hangu show off yedzimba dzakavakwa nemadzimai dzemarounds. Inini kutonzwa godobhozi yangu chaiyo haisati yapera. Ndichiri kutsava but ndichirimo ndiri kumira ndirimo maround. But I want to say well done kuna Mai Muringisi vakavaka mashoni yavo nemari yemarounds. Kuna Mildred Meda ari kuUK iko ari kuvaka zihotera rako kuChinhoi. You know, people are doing things. Marounds, they empower. So to those who want to be a part of marounds, Mai Tt. And this could Mai Tt, but anywhere you are, you can do mikando yakanaka mfunge. Isusu kwedu tinokandirana mari every month. Tiri a group of 11. Each group redu nenge rine madzimai. Mazano takuda varume nekuti kuna varume vakatendeka mfunge vasingatombobe. Saka takutova accommodate both varume vakati Mai Tt munongofevhera vakadzi. So we find kuti magroups edu matoone vamwe varume vari kuuya vachitamba mikando. Magroup iwayo tikaungana tiri 11 tinokandirana mari kana ari ema 300. Kana tiri 11 means unoona 3000 tichikandirana every month. So kune magroups mamwe akapera, vamwe vakati aiwa tinoda kuita sei kucontinue. So kune vamwe vanoda kucontinue magroup emikando, up me mupinde ndokuchengetana kwacho. Mari iyoyo imari yekuti haumbofewa waikwereswa nemunhu. Mukore uno hakuna munhu anokupa 3000 asikana. Mukore uno hakuna munhu anokweresa 5000 kunyeba chaiko. Mukore uno hakuna munhu anokweresa 10000. Watomboona mukana wekuti wapinda mugroup revanhu vakawanda vari kukandirana. Shanda uchingirire uchikanda mari, uchikanda mari, uchikanda mari. Paunokandirwa leko kuibata 10,000 yakadai so uri munhu ane musoro chokwadi unoita mashura. Kana uri munhu ane pfungwa dzinofunga chaizvo. Saka come and join maround mikando iyi. Be empowered. You have your own house. Isu vamwe tane tu tinongotorwa zvedu pamasocial media but tinotudzimba to ourselves nenyaya yemukando. Motikari tiri kungodzichinyanyisa nenyaya yemukando, tiri kungoita zvinhu nemikando iri kutibatsira. It's a way of saving money, it's a way of discipline your pocket because pamwedzi unenge uchiziva kuti ndakafaswa kunyanyanyanya inini chaiye ndikakuudzai mari dzandinokanda so pamwedzi dzemikando ndinomboita stress kudai so. Dzimwe nguva tinokreka musoro kana mwedzi wapera but zviri kundidzidzisa because painodzoka kwandiri zvinenge zvakarongeka. Saka uyai mujoine mukando, mukande magroups emukando aya, mutambe maround nevanotamba. Kwete kungoita basa rongogara uchikumbira mari, upenyu hwako ndiwo ngokumbira mari. Be empowered. Do your small business. Do what you can to save yourself, to save your family. Usamirire murume. Varume wamazuva ano vakutodawo kuchengetwa. Ene mari yevarume haisi kukwana. So if you don't stand up to work for yourself uchimirira murume, ndogara ndakataura kuti mangwana nomuka akafa, why do you still need to rely on a man? Be able to stand for yourself. Murume ngaakuremekedze so kuti aiwa mukadzi wangu can afford. Handiti varume mablessa hachawanikira
0773 63381. Hapana munhu asina namba yangu, ndine number 1 yemukando. Isusu tinoona kuti kana uchiona uine chitupa chako, proof of work, proof of residence, inoratidza kuti you can afford nemari yacho. Hatingodi vanhu vanoda kuuya kuti handinoda kupinda mugrupu kuti uone kuti tikuita nezvei kuti utore makuhwa uende nawo. Ndosaka chiti tipe mari yako first tokupinza. Kana uchida rima 300 uya ne300 yako yakatungamira kumberi semazamu kudai, neID yako, neproof of work, proof of residence inoratidza kuti you can afford, tokuisa kamugrupu wopinda wotora nhamba inenge iripo. Isu hatiite zvekunhongesana kuti ndikuda number 1 because magrupu anoramba achingoitwa reshuffle vanhu vachikontinya. Wakapinda mune vanhu 5 it means wakutoitawo number 6, kana wakapinda mune 2 1 number 3 zvichingodaro. Ngatidzidzei kuzvishandira, kuzvimiririra. Namba yangu 0773 63381. Uyai mupinde mumikando, muitewo zvinhu zvenyu, muregedze zvekungoita zvimwe zvinhu zvisina nemusoro. Hanzi neuisaka matoshinga kuenda pane mumwe. Handisi kuziva hangu kuti mumwe upi wauri kutaura zvangu zviri zvinhuwo zvisinawo kukosha. Ndikutaura nyaya dzemari, unenge uchingofunga sina basa. Izvozvo zvokuzokutsvaga una kana sendi mukati meupenyu hwako, unenge uchingotaura dzisiri necessary panguva dzinedzi. Joinai mikando, joinai mikando. Then I think the last thing that I want to say is on the 12th I'll be in Dallas. Mazuva angu ekudzokera akuti achikwana, but handisi kuregedza kuzoenda kuDallas, Texas. Dallas ndakanzwa kuti kune maZimbabweans, mazimbo ari kunetsa. Mai Tt mungauye musina kuuya hanzi kuDallas, Texas ndokune zimbo rese. Saka I will come and see you guys before I go, just to greet you. Handisi kuira anything, just to meet you and say hi. Semunhu wevanhu, kandiri munhu wevanhu, of course I came for my tour, but still handisingori munhu wemunhu wani, ndiri munhu wevanhu vakawanda. And I'm so glad that I've managed. So far I think I've been in the 15 states of America. I've tried. Nachida kutenderedza ma-states ese ari 52. But you handifungoti ndichazvikwanisa, but so far ndapinda mu15 states dzemuamerica. Ndaona America, ndafara. Aiwa, ndakatowawo zvendo zvandafambira nekuona munhu wangu, kuona chibhadhista changu, ndakasvikawo ndikachiona. Ndakasvikawo ndikachiona, ndikanzwa kufara, ndikanzwa kugutsikana. Unoziva kuti kudanana nemunhu malong distance anonetsa, anoda uri mudhuze, uchiondera munhu wako padhuze, uchimhezha kuti zvakamira sei. Handiti saka ndakafara zvekuti, ende ndiri kufara, handina kana prayer request. Zvese zvakaringana, ndine mufaro mukuru. And I want to thank everybody who's been very supportive. Kune vamwe vangu vachingondirwisa, unongoonawo kuti vaya vanongotaurawo kungoswerawo kungovevedza, vanenge vada kungofipawo nyimbe pasocial media. Otherwise ma-toothless bulldog. America ndeye munhu wese. America is for everybody, is not for one person. Mukaona munhu achichidzira mazimbo, chimwe chinhu chandinongoda kuti ndikukurudzirei, kaspirit kenyu kamumire kekuti a fellow Zimbabwean akauya. I'm not talking about me. Ndoda kungotaura chinhu chandakaona muma-foreign lands. I think you can agree with me. MaZimbabweans mune kautsinye kamunoitirana kana munhu asina mapepa unoda kunotengesa munhu kuma-home affairs. Iwo wakauya makore usina kana bepa, wagarisa munyika yevanhu usina mapepa, wazoita kabepa nhasi. Kune vanhu vari kugara mudiaspora munomu vanotya kana kusimudza musoro, vanotya kudzoserwa kumusha nekuti pane mumwe munhu waniwo bombo clan inenge yakaita kagreen card yoda kutikidzira vamwe. Ive ine mweya wakaita kunge wemanigerians. MaNigerians anobatana kudai. Do you know kuti MaNigerians anogona kushandisa one passport vanhu vachipinda kudai, nekuti they are united. Symbols munoda kuti munhu ngaadzokere kumusha. Unonzwa sei uchidzosera munhu wekwako kumusha iwe uchisara? America yacho ndeyasekuru vako here, ndeyambuya vako. Munozviitirei zvamunoitirana here? Munoitirana godoso rekuti ini nangu hamungandikwanise because ini ndopinda nekubuda pandadira chero kandirwisa, ini iwo ndiwo ungatodzokere kumusha. Ini handimbodzosere because my status yakazvimiririra inondibvumidza kuenda everywhere. But I've sat down nemaZimbabweans ari abroad, vamwe vakandichemera kudai kuti Mai Tt, do you know handisimudze musoro nenyaya yekuti handina bepa. Saka uyo anenge achingoti ndikadai ndinokuendera kuhome affairs. Unoda kuendera munhu kuhome affairs uri chikwe iwewe? Unenge uchida kunoripotera munhu. Kwaiwopo wakauya muAmerica ukaita 20 years usina bepa, wakaripoterwa nani? Why are you like that? Have hati yekunzwirana sokungoti mumwe wabiya hangu. Pamabasa chipo munotengesana. Let's have that hati yekungoti rudo so maZimbabweans. Ini nangu handishande kumadiaspora, handishande kudiaspora, ndoshanda kuZimbabwe. But chimwe zvimwe zvinhu zvamudeso, do you know kuti veHome Affairs vanoti what is wrong with Zimbabweans?
mapurisa chaiye mudiaspora muno. Do you know kuti pandakada kudhipoteswa neiri zimukadzi ringe zizibenzi rekunhingirikini rinonzi rekuchiko zizimombe rekunorth Carolina, do you know kuti mapurisa akauya akanditi what is wrong with the Zimbabwean people? Why is it they anzi kuhome affairs kuoffice kuita mbiri muoffice yekuamerica yekuzikanwa kuti Zimbo rinoripotera Zimbo mbiri yamuinayo pamakountries ese Zimbabwean ine large hanhingirikini mbiri large hanhingirikini number. I'm not talking about me, ndokungotaura about maZimbabweans in general. It's not about me, it's about Zimbabweans in general. Andi kuhome office country iri pamusoro kutengesana maZimbabweans kuhome office, even ku UK andi country ine number yevanhu vanotengesana yakakura, it's Zimbabwe. Why? Don't do that. Even ine mweya wekudanana, even ku UK yuko mapurisa akandigarisa pasi akati, why is it you people you've got hatred towards each other? Kuzikana nembiri yekuwisirana pasi, kuzikana kuita mbiri kuita manamba zvinonyadzisa. It's so embarrassing. It's so embarrassing. Ende kune rimwe zita rinenge richizikanwa kuti yanoripotera vanhu, aunzwe kunyarere zita ravo kuita mbiri kuhome affairs yekufonera vanhu kudai. Ningi ngaabuye muAmerica ndeyambuya vako here, iwe get away iwe. Unoita zita kuti afamous kudai muhome affairs yekunzi unofonera chete kuhome affairs, hautonzwi kuzvinyarira paunenge uchifona paya. Unofanira kungonyara sokuti everyday uchifonera home affairs ndini nengiriki nezvima email zvekupenga kuti mumwe munhu adzoserwe. Don't do that. Iva ine moyo wekunzwirana. Vamwe vanhu vamoda kuti vadzingwe vanenge akasiya mhuri ana sekuru kumusha kwadotitoko. Unonzwa sei achidzorerwa iwe wakati kwingwinda uri muno munyika. Don't do that. Iva ine mweya wekudanana. Handisi kutaura about ini nangu handidzokere mune mutozvinyevera ndodzokera pandodira ndichidzoka futi. Nyangwe if I choose to stay, I can still do that because hainini status yangu yakatodaro inzi Mai Tt for Baba Titi inokodzera kupinda kwese. Hazviite zvinonyadzisa maZimbabweans. I'm just like wow, titarisa so zvinenge zvichitaurika. Iva ine moyo wekungokurudzirana so uningi wekutakurana mutoro, then vamwe vacho vanozobatsirwa vacho ndo vanopesero vakuzomamira mumasinki evanhu futi. Amubatsirike futi. Vamwe munotorwa watorwa nefellow Zimbabwean wagara mbamake wakumesa mbame munhu uchimamira mbame munhu waitwa sei. Vanhu vacho ndosaka vachizokudzingai futi. Iva ine moyo so wekujegana so wekujogana muchijegana so muchijegana. Ukaenda kuimba memunhu macho mauri kuchengetwa unosvika unoporonga mbame munhu. Don't do that. I'm not here to do family affairs and whatever, but zvinhu zvandakanzwa tsoka, you will be shocked kuti yes. Nay, I am telling you, you will be shocked kuti shuwa ndo zvinoita maZimbabweans. Kuti chii vachidaro kunge vaiva mai vaiva vekumamira musingi vai. Hanzi mai vaiva vekumamira musingi ndo zvavanoita. Hanzi vakabva futi kuBoston uko. Hanzi ndombi yavo vanenge vanoita zvemushonga inenge vanoisira tsvina here musingi. Ndofunga mushonga because pane mumwe futi akazofona achiri vakazviita futi kwavaishanda. Why do you do that? Wenda unogara mbai pemunhu wako usvika unomamira imomo because kazhinji ukaitira tsvina kana kuti mbame munhu mweya wetsvina katsvina dhodhi rinenge rozoti vanhu ngavakuseme. Saka I think ndo zvavanoita zvekuti vanhu vaseme apa uri mbame munhu. That is not right. Anda mwari kudai ndiri kutaura zvinhu zvokuti zvinotondibata kuti wadaidzwa mbame munhu usviko wakunomamira mbame munhu uri kumamira mbame munhu waitwa sei. Apa ari kukuchengeta achikufidha achikudii osvikomamira kuti mbamake wakutomamira wakutanga kuisa machansi ekuti ngaasemwe kubasa ngadi iwe wakuda kuti overtake. Iranai maZimbabwe nguva ine moyo wakanaka. Handizive kuti ndingataure ndichiti kudii, but chishuwo changu maZimbabweans chekuti vanhu zvingowirirane garisana nyika yakakura. America has got 52 states. 52. Onzo mwe munhu aida kutonga kuti this is my country. I am a citizen. Gara pasi uri citizen yani. Nyangwe ukaita citizen ndo zvinoda kuti ushaisa mumwe mfano. Nyangwe ukaita citizen. Afa mai vanonzi Patricia Madhoni vekumamira vachichengetwa neuya muZimbabwe dzimai riya rekuda kuzovhura peji rekuda kuti ringanidzingise munozi Patricia Madhoni riya.
Hanzi ndo system yake pese paenda anongonomamira mudzimba dzevani kuti chi kusakwana kwemukadzi mukuru kushaya kuti chi asi ndiye anozikanwa kuhome affairs uko ndiye number 1 hanzi anonga achingonyorera vanhu tsamba kungodai tsamba kungodai kunyorera vanhu tsamba unonyora tsamba dzei kuti mbiri yetsamba gutu retsamba kuhome affairs uwayu unoda kudzingisa vanhu muAmerica iwe unoda kuti unoda kudzingisa yeAmerica do you own America unoda kudzingisa vanhu muAmerica muno zita rake hanzi kuhome affairs haribve maemail apa hanzi chirungu chacho agona anonyorerwa nemwe uya anonzi Thelma weya anonzi ameno Thelma Bryant ndiye anomunyorera chirungu agoni anoenda kune munhu ndinyorere tsamba pane munhu anoda kudzingisa. That is just crazy. Apa iwe unongo uchichengetwa inga uri kuchengetwa negovernment uri kupiwa mari dzegovernment uri kupiwa mari dzecovid fee mumutsetse wecovid zvese uri kupiwa asi unoda kuti udzinge vanhu muAmerica ndeyako America nekukura kwayakaita America yakakura komana America yakakura kumana kuti ungoti kune mumwe munhu ari kuda chuwa pane mari yakudzingisa munhu muAmerica nekukura kwakaita America musadara kwabata apa uri kuchengetwa negovernment iwe wega ndouda kuti government ingokuchengeta itaka kuti vamwe vachengetwewo negovernment yacho vatengerwe chakati nechakati. It's very embarrassing. And the way then she started trolling on vakadzi vaitrolla vena ndo vakadzi vakamuchengeta muno muAmerica ndo vakadzi vakamuchengeta hanzi asina kana pekutangira but unoendapo wakubhiringisha vanhu vacho wakuwabhiringisha wakuda kuvataura wakutaura zvevakadzi vanovarumawo ukaona munhu anoda kutukirira vakadzi vanovarumawo bitterness inenge iri pakuti hano murume wekuti wano muti wo good morning baby bitterness yacho inenge yakazara so because haana kamurume anomulambasa imo muAmerica imo muno saka anotikerere neuya mukadzi ane murume wake neuya mukadzi ane murume wake kwanzi murume wake wacho anga akutomuda vedu wega musadarano maZimbabweans musadarano it's bad vamwe vakaenda kudzimba kuna varume vanenge vada kutora varume wacho vevakadzi vavasvika vari varume nekuzara kwavakaita vakafarira munenge muchivashaya here varume vakazara una munhu achida kutsoma nemunhu wemunhu kwavarume vacho zvavakangori scattered everywhere vana tinacho vakanga vakangozara vari kuno kuAmerica vasina kana munhu anova vakanga vakangozara kudai vakadai nemamhatso mamusingavaoni mamusingavaone uda kuti tsoma pamurumbu zvaita sei mina ndimbobhuloka uyu anopenga ini zvomunhu anda kuya panamba itira zvekupenga it's due to chi tendai let me add you tendai ane zvada kutaura timbodzowo kuti sei vanhu vachidaro nai tendai chimbotudzowo ndiwo maEuropean country chiko chinenge chimboitika nai tendai gwayana anzi tendai gwayana varume vari scattered kudai munhu anoti tsoma newe munhu hi sweetheart. Hi, Mai Tt. Ndinofara iwe uri nechekupiko iwewe? Ndiri kuBotswana kuHabero. Chii chinomboitika kuma-foreign countries mune muchimboita nasei chaizvo chimbotitaurirewo. I think imweya wecompetition atikana unotoona vamwe vanobva kunyika maIndia Nigerian tinobvisana Mai Tt. Seri tinouya tisina mapepa dzimwe wakutoti ani apota ana atopota ndiye anobva kumba kumba iri sei ameno kuti utsiyo adero chaipo unopera dashuwa yadzisa kune vanhu notozvinyadzisa kuBotswana zviriko here izvo zvekuti vanhu munenge muchidzingana zvirimo here kuBotswana? Zviripo zvekutoti vanhu venyika vane vakuripota neakuripota ndeyo ataura asi hana mapepa kana kuti asi hana mapepa
ari kugara asina mari kutoita dzisiri dzekumuka ndozvino which is fun. What do you think? What do you have to say about it? Iwo maZimbabwe anogara madiaspora anodarano. Une chaungada kuvaudzawo? Ndechipotedai kantu kana akatoita business anotosimudzirwa nevanhu vesiri vekuvazimbabwe. Hatizviti competition, haidati competition, but tocomplimenta achinhikira une pako hakusi kuti tiri mucompetition, tine opportunities yakaita sei nenguva yake. Saka I don't know kuti manje problem but Ende zvakaoma shuwa unotonzwa kutonzwe tsitsi kuti chii zvinoitikwa nemaZimbabweans. Amen kuti zvinombofamba sei. Pane here mumwe muzimbo ari kudiaspora sandaenda zvangu ndakuda unobika ndoda kumbobikira bhadhista wangu chadya chokubika chichimeza. Pane mwada kuedwa. I think vanhu ndataura navo nhasi vakwana. Pane mwada kuti edha here kuti ambotitsanangura kuti pati wai vanhu muchiitirana zvakatodaro nekuchikidzirana. Pane vamwe vanhu vakatondiudza kuti inini ndikangoonekwa ndichitaura. Pane mumwe munhu kuWashington kwandandiri akati ndikuda kuuya but mumwe munhu akatotaura kuti ukangoenda unoona Mai Tt ndiri kukudzingisa nekuti hauna mapepa. Achikidzirwawo nerimwewo retsafu idzi. Chii? Akatondifonera akatonditi Mai Tt handichakwanise kuuya ndiri kutya because uya angoti ndikakuona uri ikoko ndichakutengesa kuti hauna mapepa. Why vanhu muchidarano anzi ndinewo ndiri kutrai kukuedha iri kuramba. Ndikuda ari kumadiaspora. Ndikuda vari kumadiaspora handidi vari kuZimbabwe. Zimbabwe todzingana kupiko kunyika kwedu kuZimbabwe. Ndoda vari diaspora vacho vambotudza kuti chii chinenge chichiitika. Nevamwe vanongoti vakachengetwa vonomamira mudzimba dzevanhu, vamwe vonozvikorana nevarume vevanhu. Ugocha kuti zviri kumbofamba sei. Febi uri kuma-European here Febi? Vamwe vanenge vachinorora nevarume vacho vachengeterwana. Vamwe vari kuno iriya remadhodhi riya riyazi Patricia riya hanzi zita rake kuharibhe kuHome Affairs anenge achingodzingisa vanhu. I'm adding. I don't know why you are not coming. Foni yako hamina zvairi kuita. Foni yako iri kuramba, so I don't know what's going on with your phone. Foni yako iri kuramba dear. And I have requested. Who has requested? Amanda Will. Hold on, guys. Hold on. Kasikana ndauda mbobika kani. Mbomirai. Lucy. Tete vangu vamaposa. Tete vangu vamaposa. Muri right. Avande and the full network yenyu guys. Faith Dumbu, I'm adding you. Amusi kuuya kazvinondokuita ise. Vatete munofara here. Vatete ko zvamakatoisa yakati yangu zvokwadi. Aiwa kandosaka ndatokupfeka kamurora kuti unyatsoona. Muri right here. Muri kudiaspora. Ndiri right. Ndiri kudiaspora murora wangu. Uri sei? Muri kupi kwacho kudiaspora kwenyu? Ndiri kuEastern Cape. Kozviko vinenge vichimboitika kudhipotana nekudini kwamene muchichana. Unoona munhu anonzi muZimbabwe ndiye munhu ane jealous. Ukangotenga chinhu chete problem tinonyanya kuda kusakundana kana. Saka kusakundana ndokunoita kuti handiti chigara dzimba dzakasiyana. Aiwa kusakundana unenge wakutoita kunge wewe ndiwe wakutotora kamaranzi achona kuenda nawo kuZimbabwe.
iro randi rachona rakatodzikira kuZimbabwe hauna kana senti. South Africa kunoitwa izvo zvemapepa Zviriko. Unoziva kuti kune vaya vanonzi maEthiopia vanotobatsirana manje susu tisinotozotanga kutotaurirana kuti uyu haana mapepa, haana passport, ngaadzokere kumba. Unofungei nazvo asi? Mazimba tagara takadaro katingangoti chazvichinjeri. Hazvichinjiki. Hazvichinjiki. Zvamuropa pamwe. Zvamuropa zvekuitirana izvi. Zvamuropa zvekuitirana. Saka hapana chaungakwanisa kutaura chekungoti kungokurudzira abi yako. Ndinongokurudzira kuti dai tangobatana sezvinoita maEthiopian. Vakabatana nemanageri vakabatana kuno kuti tine jealous. Dai tangokurudzirana kungobatana mazimba. Kana mwasina mari tongopanana zvingodaro tingobatsirana. Manje aiwa kupanana asi yekungoti mumwe munhu ngaaende kumba mumwe munhu haana mabepa ndinoona kunge zvisiri necessary. Aiwa zvisi necessary because mumwe munhu akatozoshandira mhuri yake. Ichokwadi. Anyway, thank you so much nekuuyawo kuzopa contribution yenyu. Iri bond kutokudawo kuno kuEastern Cape. Aiwa tinouya very soon nenda kuZimbabwe saka South Africa kwandiri pamagrosa ndinosvika. Right. Iribo muskere mushi handina kunashe Ed. Okay, kunashe rega ndiku Ed. Kunashe hanzi mazimba panana imari ala mavadzodze zvawo mari. Kwa vanhu makarara inguva iko naini. Tatodzoka Mai Tt. Matodzoka kubva kumashift here. Tatobva kumabasa. Muri kupi imimi? Inini ndiri kuJoburg. maJoburg akazara. Munoitiranawo izvozvi here izvi? Zviri kwenu? Mai Tt problem ine vanhu ka ndiye kuti munhu anoda kuti nange akatengerwa socks mumba make otoda kutoti dai ndaudza asawira. Haasi kuti asawira vaya zviri kutovarwadza izvozvo. Saka ndozvinota kuti vazoripota here kuti ndidzokera kumba. Munhu akangorwadziwa kuti kana kuti munhu akatenga chiro chaaita munhu akaitawo chaaita chiyamitira kana kuita mari yake chaiko chaiko. Umwe munhu otorwadziwa kunzi uyu ngaadzokere kumusha. But zviri right here. Hazvisi right. Saka ina hangu chandingagona kutoudza vanhu chekuti nyangwe munhu une chakanaka chiri kuitika kana nyangwe zviri kukufaira chaiko chaiko kutonyarara kunenge kuri nani. Usavaudze kuti zviri kufaya. Vanhu ngavasatomboziva kuti zviri kufaya chingoitawo jemane wadya kuti vasikana mazuva ano zvakaoma vedu we. Ukaita kunge watenga TV nyowani wakutodzogeswa umba. Yowe. Kutonziwo. Tonzi wada kushamisira isusu zvimwe vanhu tichitambura kudai wada kutoshamisira muno mujoni. Thank you dear for your contribution ufungi. Thank you. All right, uswere zvakanaka. PaSouth Africa panzi zviriko kuSouth Africa inga zvakaoma. Amanda will tiri kuda vari munomu vamwe vari munomu maAmerican countries ndivo mamwe atinodanza zvinenge zvichimbofamba sei. Hi, Mai Tt. Hi, Amanda. How are you? Mai Tt starangwarisa Amanda ini. Pakanzi Amanda one. Pakanzi chivo. Sare paFacebook. Oh, all right. Kore inu chero rinonzi kudini hai amai vangu? Tendai. All right, Tendai. Tendai muri kutifonera muri kupi? UK. Kuri seko ku UK kutano. Aiwa kuti swene zvako. Handiti nyaya ndiyo iyi ngoti tingombonzwa kuti chiko chinomboitika nyaya dzevanhu vanongomhanyirana kumahome affairs uko masimbo manetsa kumastation emapepa. Mai Tt munoziva kuti chimwe vanhu especially kwedu kumaZimbabwe vanhu vanetsirana jealousy godo
izvozvo zvintu izvozvo zvinokanganisa watikuona mumwe munhu achibudirira. They just want to see uri pasi pavo chete vachikutsikirira. Ndo zvinhu zvavanenge vachida kuona. Ukangoita kunge wabudira wakutoti chienda kumba. Wakutoti chidzokera kumba. Lazi imwe nyaya inonetsa ndekuti mati Terrain. Imwe nyaya inonetsa ndekuti hai boys munogona kuvengerana nyaya yemukomana chai. Yemurume ndo imwe yandaona yemurume. Evarume exactly. Hanzi kuchindana kwevarume uyu akabvapa uyu achinda uyu akachengetwa uyu ovata nemurume wemunhu iye. Hanzi saka koti ko varume isakangoya muno munhu anatina sha vanga vari single takatovatoro vari single. Vanenge vasingavaone. Izvezvi maititi hamusikona izvo tinashe pamamusipo emimi vanhu vanga vasingambomude but imimi pamatoko vanhu vakutomuita se vakutomumhanyira nekuti paana maititi. Saka vanenge vachimuda zvinenge panenge papfuro nevamwe vanhu. Vanongoda kungowa kuti imimi vanongoda kungoita shaisano yekuti maititi ndovaita shaisano kana kuti tendai ndomuita shaisano kana kuti ani ndongoita shaisano vanongoda kungoshaisana chete. Wedu chaiwo tine mumwe muzimba akandichemera musoro kuti akatora munhu akaisa mumba. Murume wake ungoti hanzi ari honest enough akati uyu achemwereku yanga ichindinyenga. Ndokudzingwa kwakatoitwa. Achiyamutaura hangu handipo pakufumura zvinoitika pachi. Hazvitoiti kuti chi watorwa kunzi uchengetwe for a night. Wakutoda murume wacho wakakwana. Ndozvavanoita kana ndozvavanoita mazimba vaititi. Kusatrastana kwekuchengetana. Moti kuda kudzingana kuone nhau dzemapepa. Saka zvoitwa imani nguva yakadii muri mukati meUK? Ndakauya 2010 muna November, so I think 10 years ago. Matogara kai munyika yeUK. Zvino mane mapepa here? Ndinawo maititi ndakaumbwa namama wangu. Makadiko mama. Aiwa tiripo makadiko. Makaita basa nekuunza mwana zvino makamuitira mapepa here anodzingwa mukati meUK. Aiwa isusu hatidzingwe tinototonga ndisi muno. Ndiri muri kutonga. Ndisi tiri kutonga zvekudzingwa hatidzingwe tinotogara zvakamweya yamira. Zvavatinoda. Matoma British. Aiwa ndizvetu zvekumuti hatikanganwe. Aiwa nice. Asi kumusha munombopota muchienda. Nobota ndienda kuti paunenge wasvika kadeclare kuti pano ndepaundotogara dzinda dzikamidzi. Ukada kungodhererwa uchingodziye aiwa timbodeclarewo kuti aiwa tiri kutongazve. Tisi tiri varidzi venyika. Dzenzvimbo. Nyika yakasikwa naMwari. Haudzinge munhu nyika yakasikwa naMwari. Nyika yakasikwa naMwari ndeyaMwari. Haisi yemunhu wenyama. NdezvaMwari. Kwe mapepa pachiyanyonetsa anenetsa here mapepa acho anongonzi hana mapepa. Vanhu agonongoenda kungonotora mapepa acho kuti mapepa tatora. Mapepa anonetsa. Mapepa anonetsa muno. Anonetsa zvinonetsa. Hawanike zvekumhanya. Aiwa hawanike zvekumhanya ende unotsukira nekufamba nekumirira zvese. Saka avanenge vaita mapepa ndo vanoda kuzobhula vasina manje ati ndiri kuendesa nekuti anenge amawana mapepa. Tineta awanetira kuendesa kumbatso kudzosereza ndokudzipotesa. Ndokudzipotesa kuita zvekuonererwa. Zvokuita zvemanyavira. That's nice. Oh, is that your mother? Ndiyo maya. Saka muri yese yatokwa kuEngland ndikao. Ndichatouyo vasikana munditsvagire mapepa. Uyai maititi totokupai mapepa totokupai. Unoziva manje one thing about me hangu kuma countries ndinowanzofara kungovhista kazhinji. Handiwanzofarire kuzonyatsogara. I can stay for a while but settling ndifunga kuti ndingazvigoni. Ndinoda kwangu kuZimbabwe ndo survival of the fittest. Kwenyuko ndinongoda kushanya chando. Ndiri murwere handidi chando neni hachipindirani. Iyo zvida kutiza snow. Because kuno kwanzi kwakuda kusnowa saka ndenda kutiza ndinozodzoka kusisa snow because ndingaome nechando.
dai mauya mazochengeta vazukuru vana vangu kuno Mai Tt. Mai Tt munogara muchitaura neni muchindikangana. kuWhatsApp here. Aiwa, ndakambotaura nemi pafoni po ndichiti ndoda kuodha makeup yafifi chichi. Oho, hauna kakuzoodha muranda, handinozviona. Wakangotaura zvino kana ukasazoodha Ndendi Mai Tt ndine vana 3 vadiki saka bhizi yacho yandendi nayo yakaoma. Dai watombondipawo fifi uya ndambogara naye kuna achikubatsira kuchengeta ndofamba neuchi again. Zvino fifa anozvikwanisire uya murungu kauya angakwanise zvekuzomhanya-mhanya. Munenge matowedzera mutoro pane mumwe. Anozvikwanisa. Definitely visit. Ndofana kuya ku-UK next year. Pane show iri kuitwa yandiri involved. I think kuma next year ikoko ndinenge ndichisvika mu-UK imomo. Ndichauya kumba kwako kuzokuona. Aiwa, uyai mutoni. Thank you so much Kanekuya. Uswere zvakanaka dear. Inguva ikoko ku-UK? Ezvinezvi it's 14:52. 14:54, sorry. To 3. Aiwa, uve Near to 3 o'clock. nezuva rakanaka. Undifarisire amai nedu ava. Ora ndoamhoresa iripo. Okay, bye. Inga tanzwiririra redu we tanzwi. Ndiani uya ari kungochemera kuti hanzi nauyu Mai Tt ndiani bloke. Naiwe ndakakubloka kupiko. Redu we. Ndakakubloka kupi uri kukomenda sei ndakakubloka. Ko unenge wambonditukireko vanhu vanoda kugara mucomment section yangu vachingondituka. Kana ndavabloka hanzi nahana is been long, please add me. Ko kana muchida kugara pano munongoziva mutemo wangu pano unoti usandituke. Ukangondituka chiri ndinokubvisa mu-comment section. Block. Hello. How are you? I'm good and ndakakutsvuka kudai nayo asikana. I'm just putting coconut oil. Otherwise, my pimples anongobuda at a certain time. Muri kutifonera kupiko vasikana. Mutare, I sang for you last time, Mai Tt. Kuri sei kwaMutare? Kurebo. How's that side? Ndakaona there's a virgin akafarira. Like, were you sleeping that time? Pamaka surprise with your friends in the Pamaka upstairs. So, Pamaka I was about to come back kuno kumjolo. Saka ndapedza kupfeka nchivati ndatandei. I saw your reaction. No, because I think you didn't expect it. Ndakazongoona vanhu vati mutenge madrink ndikati sweet. Aiwa ndakuda kutoenda kuairport ipo payabva vangondisurprise because we had the whole night tiri ikoko takamuka. Saka ndakatoshaura kuti vauya ngozi ndaifunga takarara because hatina kurara ku-DC. Takarara ndofunga kuma 3 AM chaiko. Ndo time yatakazokotsira. Saka ndakashaura kuti vauya nguvai. Abva aenda sure. Hanzi ndataura zvewigi, no offense. Kutaura zvewigi tatafambira nyaya yewigi here. Tatafambira nyaya yewigi here unoringa kutaura zvewigi yangu. Siya izvezvizvo ndinoida yakadaro zvairizvo. Unoda kuuya uchingokomenda zvisina nebasa rese. Ndakuedha wekupedzisira guys, I'm tired. Regai ndimbonobika. Hanzi uyo akadongorera. Ngabvi. Aiwa ndiri ndega tinogara tiri 2 munhu isusu. We don't have kids in this house. Togara tiri vairi. Ndini baby wacho. I'm actually the baby, you know. Togara tiri 2 munhu. Togara tiri 2 in this house. Hapana kana mwana anotombodongorera muno. Togara tiri vairi. Ukati age ndokuedha ukangoti yes handizozive kuti uri kuti yes kudii. But ukati ed I'll definitely aid you. And ndikangoedha tu chete guys ndakuenda imi ndambotaura nemi ndaneta ini. I am tired.
Unotanga wataura kuti uri kupi? Unoti add me if I'm from what? Where you from? Ndatida wedha madiasporans. Shuda kutaura nyaya yemadiasporans. Ndoda kuedha vanhu vari mumadiaspora. Vari kwedu kuchimbomirai. And please come back home na patience. Vedu chimbondisiya ndifuro nemhepo. Ndakutodzokera kumba ini. I'm actually going back very soon. Don't worry about it. Hapana pandotamba festive ndisina vana vangu, so don't worry. Festive season then ndatione kids net yangu. So don't worry. Anyway, guys, thank you so much for coming. We had a nice time. Don't forget to follow. Tendai Muzenda Monotenga Mawivi. Also go and like Samantha YouTube account yake yandaisa apa. Endai muno like munonzwa mziyo dzemwana yanoimba zvekuti YouTube account yake ndaisa pasi apa. So please go and like and follow her. Support her mwana ari mu industry. She's very young, she's only 16. Ngati musapotei tikurudzire vana vedu vane zvipo zvavo. Hello, ndiani ari kudongorera uyu nevhudzi rake rered. Mai Tt. Munofara here? Tinofara muri right. Kurara here uko vasikana muri kupiko zvenyu? Canada. How is Canada, sweetheart? Canada's good. We're tired. We just got in we flew in late from States yesterday. No, right. You flew in from where? That's Ohio. Yes, sir. Oh, Ohio. I'm going to Ohio to see my friends. Why didn't you look for me then if you were here? Ndanjizori muri Washington D.C. Mamuchimboita zvekufara ka Washington D.C. Akadi kuya takafara ka DC. I want to come to Canada. Munondida here, but handina mapepa. Unaplaya ka visa naye Mai Tt. Visa rimbonetsi. Mapepa yanetsa idiya. Munouya tinokugamuchirai pano kuCanada. Yeah, I've never been there, but I would really love to come. I want to come Canada and Australia. I've never been there. No, you should come for sure. KuCanada zviri kwere zvemapepa izvi vanonenge vachingokoborana. Mapepa aiwa no atiite zvinhu zvakadaro. But munokwana kuuya chete. Munongoaplaya visa vanetsi. But zviri kwere zvatachidiscussa about people vanoita basa revanoripotera vanhu kumahome affairs. Is it there? Zviri kwere kamweya ikako kari kufamba here kunyika dzakaita seCanada kana zvingori kuna naUK America izvi zvevanhu vanoripoterana kuti munhu haana mapepa adzokere kumba bla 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 bla. Yeah, and to be honest, I've never come across it. I've not come across it. In pamwe kana zvichiitika zvinoitika, I don't know, but I've never come across it. It's a peaceful country, and yeah, but I know when I lived in England, they zvaiitika ndaitozvinzwa. Inenge iri dambudziko rei vanhu vanenge vachimarana panhau dzipi? Ameno mamwe godo handizivi kuti chini. Ungoziva vanhu vane godo. So how long have you been there in Canada now? I've been in Canada since 2011. So yeah, 10 years. Wow. Makambodzokera kumba here kana kuti matoo maCanadians? Tinodzokera hedu kumba. Tinodzokera kumba, but I was last home in 2012, but I wanted to come last year, but COVID yaitika. Yeah, of course. Hopefully we'll go next year. Oh, nice. Then your whole family iriko Canada? We're all scattered everywhere. I have my husband and my daughters kunoku. And then my brother is one out of the States. UK, and then my sister is back home in Zen. Nice one. So what's up for the festive season? Muri kuita mira ku Canada kana kuti kumba? I think we're gonna be in the States. We'll be in Chicago. Oh, nice. Mm-hmm. You're gonna have a blast then. Thank you for coming through. Oh, thank you for having me. Kumba tingatambe Christmas pasina vana.
Christmas Ajiti enda kuna titi na fifi I please. really wanted to wait for the snow. And you know, I've never really experienced the snow. Saka munofana kuya nawo ka next year. Mubva mauya nevana matambira Christmas school. Ndaida kuona snow kuno kuAmerica, but you Christmas kuitamba vana titi vasepo panofiwa. Anditi, no, it's good to see you. I have to go, It's good but to it's see good you. to see you too, my love. Thank you so much for coming. Thank you for adding me. All right, Safe journey, Kumba. Safe journey. Thank you. Bye. Oh, she's so calm. She's so calm, Jackie. We are going to story in comment section and this will try to say announce Adams and this is a problem yake. Guys, thank you so much. Because I really wanted you to get to know about this mwana wedu anonzi Samantha anoimba. Follow her on YouTube, on Facebook and on Instagram. Also ndaida kuti ndikuzivise zvatendai muzenda momfonera pamanumbers aisa apa vada kutenga vhudzi original hair, vada kuteerera music yaSamantha, endai pa the account is right there. Ndakaipina her YouTube account. Mangonopresa ipapo, go and watch a song yakaita naSebastian Magasha, our very own mwana, and 16 years, but she's already doing it, making it, breaking through the industry. So let's support our own. Let's learn to love one another. Let's support each other. Let's stand for each other. Let's be there for each other. And this system, which guys, this system yekuswera tichimakana, it's no use. It's no use kumakana nekuvengana nekuswera tichitana zvatinoita naizvo. Hakuna munhu ane simba. Wakauya munyika yevanhu wedha une bepa ungori mutorwa. Nyika idzi ndedzaTrump idzi. NdedzaTrump idzi. Hakuna ungangobve kuZimbabwe wotofunga kuti wane power. Uyowe chaiyo kukunda Trump naBiden nemaAmericans chaivo vakazvarirwa muno munyika. Don't just have that pride for no reason. Dzikama ugare pasi. Kana Mwari akakuita nyasha ukaita mapepa, dzikama. Pave way. The world is too big. This country is too big. It can accommodate everybody. Don't just think you and you only simba and you don't be selfish. Learn to stretch your hand where you feel fit. Even my blessings are over. Stretch amaoko nekubatsira. Ini kuZimbabwe. Nditona vanhu hobo vanouya maitsindaita problem yakati. Handinangu yekutsora kuti hanzi nekuti wazodai. Just be kind for no reason. Let's love one another. Let's be there for each other. Let's support each other. Let's be each other's shoulders. Especially kuma European vanenge vasiya mhuri kuZimbabwe. Oda kupa munhu stress yekufunga mhuri yake, omba futi stress yekuti adzokere kunyika because iwewe ndiwani. Be humble. America wakatoiuya nemukoti umwe wakatouya uri under the sea. Vamwe makabvara mafenzi kuti mupinde munyika idzi. Vamwe makauya under the bridge. Handiti rekedza kuda kubva wadhiga so much kuda kuziva kuti uyu akauya sei, uyu akauya sei. None of your business. Iwe kana wakauya garisika pa wakauya uri papo, so long asina kudya sadza rekumba kwako. Don't feel like you need to own. You don't own people. God owns people. Nobody owns anybody. Allow people to be themselves. Allow people to have plans for themselves. Allow people to be who they are. Don't try to change people. Vanhu, they are not related blood wise. Mune munhu ane hama dzake. Handiti mune munhu regedza vanhu va spread my wings avo. Usade kukata off my wings amwe munhu. Dimming somebody's light can never make yours brighter. Unozviunzira makesi muupenyu hwako. Be good, be kind for no reason. That's our motto. I think ndabata vhese ndapedza. Muve nezuva rakanaka. Mwari akuitire zvakanaka. Mwari akukomborere. Mwari akuitire zvitafu. Toonana ku Dallas, Texas musi wa12. Ndinenge ndiri ndakazara imomo. Ndichionana nevanoda kundiona. Vasingade kundiona, aiwa zvinoita sekuuya. Kondege dziri kubhadharwa ndiri kungodzikwira ndichiuya. Usingade kundiona, you are not allowed, you are not forced. Rega zvako ugare kumba kwako. Uchida kundiona, uyai tisangane ku Texas, Dallas. Tive nenguva yakanaka. Timwe madrinks, timwe tidye nyama, tionane tichiri vapenyu. Mangwana ndinofonda kuti aiwa ndakambova no Mai Tt ozonyorwa kuti rest in peace. And at the end of the day tinofa. Hakuna asingafe. Don't ever think that you are too special. We shall all die one day.
usashuvire kufa kwebwebhuru, usaudze munhu kuti yeye uri kufa kana uchafa, iwo niwo uchafa. At the end of the day, is the reality that you don't want to accept. We shall all die. Accept it. It's a reality to everybody. Hauzi mota uchafawo, regedza kukesa vanhu, uchidza vanhu kuti vachafa, iwo utofawo. Whether wazofa nechimwe chirwere but kufa uchafa. Whether wafa neaccident uchafa. Don't just wish people bad. Don't wish people bad. Don't curse people. You are not God. And I love you. God bless you. Let me go and cook and eat. Let me go and also cook for my man, for my badista. You know, let me cook for him because anytime he'll be coming from work. And I was going to begin to share a chain. I'm not going to know what I guess. And to go on a carolay because she want to scratch on my particulars are intact. Je vanoti to end in tears when what tears ndedza that with Maraka to is a drum mumiri mangu imvura dzega dzega. My tears I tinongochema tichirira tichienda at the end of the day. My life, my choices. Usanyanyoda kundimwira mapain is headache in the yangu. And headache in the yangu saka usandimwire mapain stop. Rega ndinzwe headache yacho. Anditi rega indichinzwire usada kundiudzira is not for you, is not no. Siya zvakadaro. Siya kana ndikapiswa muchini ka 27 muchini ndewangu rega urane. So long usina ngura urega usevhiswe muchini. Anditi usanyanya kubatikana muchini ndewangu rega ndiushandise semashandisiro andakaupiwa naMwari. Mwari akatonipa muchini uyu kuti ushande. Usandinzwire tsitsi. Ndechangu chigayo rega chigrilla ndeyangu. Anditi usanyanya kuda kubatikana the grill. This is my grill. Let them grill. It's their time. It's my moment. Mushini usarwadziwe zvakona ndisitombonzwa kana pain. Mushini ndewangu. Shandisa wako mushini kana Mwari akutiro pangwe mune munhu nemushini wake. Handisi munosi. Handija kuti wakati ndikurove uti hanzi Mai Tt makati tikurovei. Iwo ndiwo uda kugara uchikiswa. Iwo uda kundiudzira kuti musakiswe Mai Tt. Iwo uchikiswa nemunhu wako. Why are you so unfair? Iwo unongochimarinetwa omuka wakaneta nemarination uda kuya kuzondiudzira kuti Mai Tt musamarinetwa afti zvenyu uri kumarinetwa ndezvako. Regedza munhu amarinetwa muchini ndewake maspices andokushandisa ndangu handina mbuya kuzokumbira roiko ini yekumarineta muchini wangu kana mashuga ndezvangu zvinhu izvo. Handiti usandiudzire zvokuita. Handiti rega muchini wangu uda kuini it's not for you, it's not for you kuti chi siya kana it's not tinozozviona. Mujolo ndinosiya ndafa zvaizvezvi siya nejole kunorwadziwa nei pamujolo wangu. Ndakutorera indanakanakira nditore zvevarume vangu ndotora vangu ndinochikumba ndisa siya ndiise vanhu vangu. Handiti unorwonetse kana usvishi kana tine ukamero unobvoda kutondiudzira Mai Tt I don't think this is for you. What is for me? You don't think is what is for me? It's not for you. I pray it won't end in iwe. You pray for me, would you just? And me my pain is see and ndiro zvinhu. And it even as ndakura samena doubt kaini 18 plus ningi. I'm above 18 nika. Kuda kundiudzira ndiri under 18 here. Takakura ndiri over 25. Uda undigarisa pasi kundita counseling and coaching is not for you. Oh, pamuchini wangu. Wandiri kumarineta nchisa mabinoculars iyoda kuyosa. Chamwari. What do you know about me that you need to tell me? Kana uchona tsinga it's okay. Usade kuyozo the lecture. Asina fungwa ndinandidzidzi. Mwana ndidzidze zvandakadai so. I learned from my mistakes. Let me learn. See and do you know the lead by example. You experience is the best teacher. Let me experience. Kana ndakuzoya ndishara ndine experience yacho. And it's not for you. What is for me? Chinditaurira kungogara ndakakutesa ndichikuvhotera iwe uchikiswa. Ndichikuvhotera. Iwe ndoda kuvhoterwa. Kuda ruvoto pamberi newe uchikiswa. Ini ndoda kuti ini ndisakiswa. Kuti hanzi uyachikutuda uda kuombererwa iwe. Zvaita se tese tinozvidawo. Pana singade. Iwe uda kutsvoda wapedza kutsvoda uda kunditaipira kwemene it's not for you nekuti iwe watsvodwa. Siya ini nditsvodwa. It's not for you uchitsvodwa. It's not for me ndichitsvodwa tichiwirirana ipapo. Mutsoro wangu ndisina kuya kugedhirako.
unoda kundinzwira tisi zvaita sei muchini wacho wangu wakombrena here kuti hanzi ndazoneta unonzwa munhu achitoita zvakaoma sure is not for you iwe because vakwauye kuti vataure papublic uda kuti ange ini ndini ndazoita number 1 iwe ungoti hauzikanwe kandosaka zvako hazvizikanwe kuti wakapfuura nekupi vamwe venyu mani makopolo kudai so wakazozorora pana Father Abraham wazorora pana Father Abraham uda kuuya kuti nditicha inini kana zvichireva kuti ndofanira kudheta Shadrach, Meshach naAbednego let it be neshumba dzacho idzodzo kusvika ndasvika pane wacho wandiri kuda mudholo handirege kusvika ndasvika pabus stop iwe uda kuya uda kundinzwira tsi zvaita sei ndakukumbira muchini ndakukumbira here muchini wacho imi uri kupinza mwana wako pacounseling session kuda kutondigarisa pasi Mai Tt, it's not for you kuti ase what is for me unoda kuti ndindisamarinetwe uchirara uchipidigurwa kunge nyama yepoki yakaiswa makanga fries uchipindura uda kundiudzira kuti hanzi ini ndisapindurudzwe iwe uchipindurudzwa iwe wapindurudzwa ka 27 woda kuya uzomisa rupindurudzo rwangu kundiisa homa zvaita sei imi siyana ineni ndiri munhu mukuru grilla this is my grill kukwira muno zvandakapfuura masters mangani kuti ndiuye kuzogrilwa kuno ndakapinda nemuEthiopia umo ndege ikakrosa ndege yandakakwira yakafamba ikapfuura South Africa ndichifambira grilling ioda kundimisa ikapinda muEthiopia munyika yeEthiopia ikazorora ndakazorora kandiri muEthiopia ndichiwira zvinhu handiti ndakazorora ndiri momo ndikapfuurira mangwana makusenyi ndapfuurira kubva kuEthiopia ndikauya muno mukati paairport paya pandakatambirwa ioda kumisa munhu ndakakurosa maoceans unoziva ndichiona maoceans ndiri mutegi ndichiuya kumujolo nditati mujolo ndoyako ioda udza kuda kundiudzira ndakakurosa marivers mujolo uyu wakaiswa visa green kuti kudai kuti you can go ahead with jolo rice ioda kuya kuzitora kuti kwanzi ndisajolo iwe ndakaisirwa visa murungu akaniinterview what is your main reason of going to America ndikati joling akati yes you deserve the joling iwo kuda ndakainterviewa nemurungu kaini ndikukutara ipapa pamavhisa paembasi paya akati waini what about ndikati yaniye I want to go to America akati do you have a solid akati yes I want to do this time I want a foreign joling I want a green card type of joling akati kwasho akati you deserve it it's been a while and ndandambozorodza kamuchini ndinombozorodzeo kati I was resting muchini wangu watombeta rest in peace andimazvona zvikati nemurungu yes ndikati no it's been a while I need marination of the system uyu ndobva ati so when do you want to go as soon as possible akabva anguti on Friday come and take your visa ozonzwawo vana bhoki vachihukura vamwe wane tutsafu tunenge twemanhingirikini ndinoziva visa rake wakanga uripo unombodza kuti visa rangu ini rakanyorwa nzi Jolly visa rangu mumwe munhu ada kuclaima kuti anoziva visa rangu ini ndakanzi ndinojola kuno zvinoita izvozvo ndikati Jolly ndikatopiwa vamwe kune vamwe vakatonyimwawo vaida kufambirawo zvimwe zvinhu zvavaifunga kuti zvine rukocho but murungu iye akaona zvakakodzera because fesi yangu yairatidza kuleka panguva iyoyo yandandiri members ende yaitodza kuti handisi kuwana mavitamins anga akashota murungu akazviona akati sure mavitamins ari kushota ende imuziva nzi matimane munhu here ndikati ndine munhu wangu chimwe chimonya changucho chandakadanana nacho so I'm yet to meet my man of God ndevakati muri kumuze ndakamurakidza foto ndikati muri kuona murume uyu chimurume changu chiya inini ndikaona vanhu vakasimba kandinomerera ndinoita magoosebumps ndinoudzwa rumerero saminoti chii ndinoda varume vane mamhasuru vana John Cena vana Ric Flair ndakavhunduka ndikati what was I doing kuAmerica kune varume vakasimba akati vane matatu kade kuda ndikati chete murume uyu
ndikamurakidza ndikati ndiye mujolo wangu wandakawana mukati menhingirikini meamerica ari muzikati aishuwa isingu ndikati handinyatsozive zvangu but ndinoona sekudaro semunhu wandinomboita naye mavhidhio calls achindirakidza mumadhaini nemumatoileti zvese ndaifona kana tubu kwanzi unotanga unyatsoona kuti munhu unoushuka kawarohwa kumujolo mujolo is not for the faint hearted ndakatanga ndasikutikeza ndikati aiwa akambodana nezvimwewo vakangoperawo zvazvo Murungu akati shit this man is enticing ndikati it's wonderful ndakati you have no idea inandida rume anenge masipageti kaunge vatinoona ungati ada kuguka unoziva kuti murume kuti unoda murume kuti ukagarira unonzwa kuti kitikiti so kuti kiti kwete kuti unogarira murume achipwanyika handisi vanhu munoexchangewo maposition mute unoda murume wekuti kanotyoka katakaita unge supageti kude indoda murume wekuti I feel challenged murungu yaona murume aona matatu murumuka akati you have to go as soon as possible ndikati ndoda kuya ndikati murume ndibhadhista ndakati bhadhista ndemandauya akazoti achinditambira paairport unoziva ndakandikwa kuti ndakarumbidza Mwari ndakanyatsonzwa kuti Mwari muri zuva redu ndoziva ndakamutarisa so achiburuka mota yake so ariuya zvine slow motion kudai so unoziya akauya achirova slow motion akanga akaiswa paslomo achiyazonditambira nemabhegi angu unoziya ndakanga ndakamuta unoziva hana kaganaka unoziva kahana kaiti gudugudugudugudugudugudugudu kahana ndichida kuona munhu wangu so unoziva vanhu vepamapictures mungu vanozombonyeba but ndakanyatsoona tinondave ndazuva ndizvo ndiye munhu wangu so akati achisvika panewark paairport unoziya slow motion achiuya so nemamasuro ndaizo achiuya unokonda achiuya pakati mabhegi angu unoziva ndakanzwa kumbera ndikuite mapundo epingo kude kunzwa ndakati chete Mwari muri chete ndakati Mwari ndakanzwa kumutenda handi kunyeberai achibva andisvika handina kumbodzwa kuti akati zviri kutofunga akati hai here ndakangazongoona ndamumoti unoziva unazongoona wangosvava uri muri maziso aya anga adzoka kudai ndichingoti Mwari ndinire ndakada unoziva anenge akazara mumotikari ari full course unoziva ndichingodava naye chimwe zvakazoita kabhaso akazondibata kachidya kangu ndakachidya kadiki kanenge kegari kuno amba akabata kudai ndakanzwa unoziva ndakanzwa ropa kuti zvichirupa ropa rakamhanya unoziva ndakati chii chakuitika ndakafunga kuti pamwe ndaita seiko kuswete unoziva ndakanonokerwa kungoti kumba kwacho kune distance ndikati Mwari hatichasviki here kumba ndakangosvika mabhegi anga akabatwa neleft hand kudai so ini ndakabatwa neright hand kudai anobatanidza zvese mabhegi nemunhu kawani pakuti akasimba unoza ibhadhista ndikati this is incredible work ndakapinda mumba so sikanza babe unosata nesweetness kabhadhista ambati babe you want to take a shower ndikati of course what are you saying I'm coming from all these countries unosati ndakarohwa nemutadzimbira ngotsinzinyira ndikati shawa yacho iri papi mozvekuma-American countries ndobva ndapinda muka ndakapinda musha unoziva ndikagetsa so apa he is a good cook shit murume ane shit murume anobika achibika munoziva but chandakangomuna ndechekuti haamhanye zvake ini ndina ndiri kumhanya speed semunhu anga ane nyere but usiku hwo zvakanzi you have to rest unoziva ndakazonguti kubhadhisa anoti ndizorore inini ndauya kumutoro ndakazorora but handina kurara usiku hwo ndangorora ndichikuti ndichicheuka so ndichimuaya so ndaimuaya so murume ane hunhu zvake ari very disciplined murume ane discipline iyeye ndakarara pasaidi
iye akara enge ngori kadli atata hapana mberi pamujolo ndanga ndakakadhilwa so ruoko rwani rwakavhara miri wese kudai ndikati shiti Mwari muri kuti iko imi nemunhu ruoko tete rwani rwanga rwakadzinda karo rune tatu tatu rakadai so zitatu rengirozi ndikati ngirozi yangu shema noti ndingirozi Gabriel ndikati Mwari zvamunombondisangasa nazvo ndinonzwa kumanyere kupera ndakarara ndichingotena ndichiedza kugwa munongozivawo kwatikati ko tichaita nguva iko shit ndobva ndarara ndakatozongoona kwaedza ndobva ndamuka makuseni ndikanzi good morning ndikati akomanaka shit murume uyu ka Mwari ngavangondiitira nyasha zvavo apa ndopandikuda kuzorora pazororo hoteo chaipo ndinonzwa kuzorora kudai unoziva ndinonzwa rimwe zororo yekuti ka ndidi kujeba kwamani chero ndazogara chero munhu akati unoziva ndinenge ndichingomuona unoziva kuti anenge TV munhu wekuti kana wakamutasa achifamba so unenge uchingoti yes masvingo eJericho anenge aiwaka ndikabikirwa breakfast anofarira inonzi chiko breakfast inonzi ko yandakabikirwa zvinote zvimwe zvachingopiwawo kungodyiro ungoti nesingazvizivi but unozongodyawo kungoti because unoona kuti murume uyu anondibata kunge ningirikini queenika iwo anohuta kana achindiona ninge ndecelebrate rangu riri muno inini nechitiwo ndina bhandisa saka unoona mba macho nakatreatment kacho ndekekuti ari kunyatsoda kuimpressa achibika izvozvo whatever zvachozvo uya shit ukandiona ndakabva panapa no pando I think ipapo ndofanira kutozorora I think after pandenda kutozorora because zvinenge zvisiri worth it dai unousiya murume uyu akakuza ndakarara ndichidaro kandingoti koti chaita ndaingobvunza mumwe atina kuitaka atina chatika tikarora kubaba tichaita nguva izvi akanditova makumba yakati wazvimbo wabva kumusha kuZimbabwe makumba akatoviwa unoziva ndakangomutarisa kudai so tumusodzi achipukuta makumba kune zvevaya vanenge vachizvingira makumba achitoviwa akaiswa munhu inonzi chiko iyi inonzi iko hoti nhingi inonzi iko iyi unoziva achitova makumba anga azvimba semunhu abva kumacounties achimarita makumba unozoita akabata so ndainzokuti unoziva magetsi ndichishuta kudai kosaka dhobva and then what ndikati nhasi panotsva munhu akanyanganya kutsva kwakaitika mufu ndakatoviwa ndobva azotanga kutova nechepamba kati musana unenge wakalinaka mukati mendege because ndanga ndiri mubusiness class ka murume uyo anga zviri first class akambomira kana ndakazombodya munhu murume uyu ndine rumwe rudyo rwandakamuita rwekuti ndinonzwa kukudza Mwari ina handidye vanhu ndinowanzojiwa but this time ndakamufinisha unoziva akanditova kudai kutova ndakanzwa ruto ndakanzwa ruto ende ndinowanzovhunduka akabvisa t-shirt akazoti ndinovhunduka maziso avo anovhurika kudai sokunge Pinoki mino kureba aitori satisfaction ngati pane vamwe vanhu vakasikwa naMwari handidi kunyeba ndinonzwa kutenda Mwari auchaudze munhu kuti ngatichita unenge uda kudzikama wakuzorakidza kuti uri too fast unoziva kuti zvokuda kurakidza varume kuti fast forward ndaingotaura nechemwoyo kuti ngatichiita but hapana apo zvakazoitwa hapana zvakaitwa hapana zvakanga anyatsoona kuti munhu aneta abva kumusha zvake ndakanga ndakaneta ino ndakava nerutovo rwakanaka pandakaarriva ndatizawa waarrived zvavamwe vanhu vaingomukuroza wavaitaura zvekupenga izvi
Avatombozivi kuti chichaitika, but that memory iyoyo ndinodzokera nayo kuZimbabwe. It was incredible. That memory was a very incredible memory. Ndakaipa kutenda, ndinongotenda Mwari. Ndakava neruto rwakanaka. Ende ndakatitwa zvakanaka zvokuti I never felt it ningi. Ndakapiwa ruto. Cynthia, mama anonokera kumhanyisa nzondoro. Cynthia here. Ndanga ndanonokerwa because ndanga netime. Unoziva zvinhu zvapya zvino ukanonokerwa time is very important. Ndapedza netirega ndiende ndambotandara mutana kuti andadhaivha ndakudza izvozvo kwai otherwise hosha haite ndakatorera nehosha zvangu but tinongotenda Mwari kuti yakazonyatsokulevhulwa yakazolevhulwa kudai yakazolevhulwa hosha yakazolevhulwa iko ndezvindaneta mani ndazoneta nazvo zvindati hazvizodi everyday kuita kunge munonzi muri unotozozombotiza hazvizodi unoziva joli inongoda kuti pane papa wozoiso everyday unozofaka because vanobhatisa vanhu vakakura kavayo. Hanzi nauyu saka vana vako vanotoona mai vachidai. Unfortunately vana vangu havaone Facebook ende chero vakaona hazvidei newe because vana vangu waibata saka pana chinokurwadza pazviri vanotozviziva kuti ndo zvavari. Iwewo nevana vako uko vanogara kuti primary uko hauna kana kuti vatomboziva kuti what is ndingirikini uda kuyautira zvevana vangu panapa vanotoona kuwarwadziwa neasi nomwari vana vangu havazive kuti tiri mai vari kumujoni. Worry about your vana vako vari kumukutu primary school. Vangu vari right. Vangu vari right. Vako iwewe nekukuwana kwako vana vako iwewe vari kumukutu primary school. Havana kana chavainacho iko ndotasaone kana profile yako uri kuita kunge munhu abva kunhingirikini. Kundobvisirwa nhingirikini. Makandinzwa nani? Asi kuda kuimboenda unogeza. Program yanhu vakageza ine. Hauna kana kugeza tsvina uri kuyazotudza zvevana vana vari kumukutu primary. Uri pano kuya kuzondiudzira zvekuita inini ndakakwira ndege kucrossa nhingirikini. Vana vangu havaone zvisina basa akakudza kuti vana vangu vanoona social media ndiani. Enda unoona vako vari kumukutu primary vafane namho. Vako vanodzidzei amai matadze wakatadza kugadzira vana future vari kutambura izvozvo uri mucomment section yaMai Tt. Instead yekuti utsvage kuti vana vadye izvozvo. Uri mucomment section yangu indakashanda kudhara kujola kudai so izororo kutozorora. Iwe uri munhu uri kuita mucomment section yemunhu asina kukwana. Enda uko. Unoona zvevana vako vari kutambura vana vako kumukutu primary. Siyana nevangu havaite social media. Vandoriyo zvavanenge vachitoona ana frozen ukavaite vavaone Mai Tt vashaya zvekuona. Asi unofunga kuti vana vangu vakafa neonouya uchindiwokera pano. Vana vangu havana time iyoyo. Hanzi Mai Jilimba mukoma wangu ndamuona mucomment section ari kundiseka. Mai Jilimba Mai Jilimba ndatadza kana kukuisa pa ndada kukuisa pa live. Anyway guys, tapedza zvedu ndaida ngokusekesai zvangu zuva ranhasi kuti musipakwe munakidzwe. Isusu tiripo pakunakidzwa zvavo vanoda kuuya vachinotiitira ana prophet nana prophetess. Itirai kudzimba dzenyu. This is my life. You don't come here to tell me what to do with my life. This is my life, my choices, my life, my rules. If you don't like me, hauna kukokwa. Enda handina nhambe mafanza pano pamwe nchiti kuunganidzai pano handiti kana uchiona zvepano zvisingaenderane newe shift. Munhu nemunhu nevana vake edzisa vana vako izvozvozvo. Vana vangu havaone zvisina basa kana usingazivi vanenge vachaya zvekuona here. Iwe ndiwe unotoswera uchinditeerera ndiwe unotochaya zvekuona. Vana vangu havaone zvisina basa. Vana vangu izvozvo vanenge vaita zvemabhukusi kana zvimwe zvinhu zvinovaita kuti vararame. Umwe wacho zvezvizvi ndapesa kuti vana achitobika macosmetics ake saka haana kana nguva yekuswera chiona kuti amai vangu vakuita zvemujolo
andozviziva kuti amai vangu vanoenda kumujolo, so it shouldn't be news to you. Waibata, people were raised differently. I raised them my own way, you raise yours your own way. Maibata, so tambofara ndane nzara dai ndaswera ndaida kuswera nhasi baby ndakubva palife ka ndakubva hangu palife, sorry ndakwenda unobika manje izvezvi. Uri sei? Kuri sei kubasa? Kuri sei kubasa kwenyu nhai wamambo? Ndikati here life wamambo, ndokata kana mati ndichikata ndaona madzoka zvepalife, ndokata here ndoita sei? Nai chirasha tokata life toita sei? Ndauda unobika nasandabika ndandakumbotaura nevanhu hanzi tipowo link yemaraundi. Mirai ndikuisire namba yangu. Hold on. Mirai ndikuisire namba yachona 0773633381. Hanzi chi wati chiko naiwe tinashe ndichienda here? Tanga wandiudza kuti ndibve palife ndokuti ndibve palife. Kana usati wati ndibve palife handisi kubva. Ndichienda nei wamambo. Ndichienda here palife ndichikata. Hanzi wasimba mura. Ndasimba asikana. Ndasimba mabobs aya. Ndasimba singaiti aiwa ndikubata zvakanaka zvekuti hanzi ramba uripo. Naye bebi ndoramba ndiripo ndichiti ndalobika ka iwe bebi meni mbondu baby. Baby. Ndirambe ndiripo ndichiti ndapedza ndaona unobika sandabika kaini. Ai waramba wakapanga uri baba. Ndikusvika kumai manje. Ndirambe uri kupi? Wadi? Uri kupi izvezvi? Ndikuya mai manje. Wakupi? Ndandibona kutsvagira zvinhu zvakawanda. Ndada kuti ndinokutsvagira something I want to. Unobika? Ndinobika ini baby, usanditengere ndine simba rekubika. Ndakubikira, usawabikira nini? Iripo, bika tea. Ndibike chi sadza. Uda chi? Hello? Wadi? Uda chi? Chingotasa zvoda kubika mufiriji. Oh, chero. Okay. Saka wati ndame ndiri palive ndaneta. Ambori palive. Ambozvitaura vari kufara kunzwa izwi rako. Vataurire zvese. Ndataure zvese baby. Ndinataure pakwazonditora kuairport. Pane zvinhu zvanofanira kusiyawo. Ndavaudza akamusuwa kwazondipika kuairport. Aiwa zvimatata vedu wamambo tinokoshesa zvinhu zvakakosha. Vandavaudza kuti pakwaya kuairport ndakanzwa mamasuru unoziva ndakanzwa but ndakapepe but baby pepe wakazoita sei? Ndakutobva kubasa izvo sadaro so. Saka usati wabuda mbasa saka ukunyeba okay. Usazokangani ndikuda pizza yangu still though. Alright. Ndikunzwa kunhuhwirira Hawaiian pizza. Ndozoitika manero. Alright. Okay, bye. Alright. Love you. Love you too. Bye.
No, ndanzwa nzeve dzangu kuvava. My God. Ndanzwa nzeve dzangu kuvava. My God. ungamunhu unge masvosvo like masvosvo anenge achifamba nemuviri ati munhu ungoswima unpleasant. Bongonzoma kamuka uneasy, so feel kamuka uneasiness, so hey. Kandiende guys, reka ndinobika shuwa ndaoneka kare, ndaoneka kakare kaindibve. Hanzi china tendai hanzi tinashe akambodanana naRachel. Ndozviziva akamuramba. Zvinowanikwa vakarambana, vanhu vanodanana vachirambana. Ndoziva zvekuti ndoziva vanhu vese vakadanana navo. I'm very much aware. Akandiudza usatye zvako. Ndinotomuziva Rachel, ndomuziva wekuSouth Africa. Vakadanana vakarambana. Zvakatopera zvekuti samari yako yauri kundisira ndoiziva ane vana 3, 1 ari kuboarding, 2 vana mai vavo. Ndoziva zvekuti ini ndogara naye, ndinogara naye izvezvi. Usandiudzako history yake ndoiziva. Usandiudze history, handizi munyowani kwaari. Takatotanga kudanana taane mamanzi akati wokufunge zvakatangira kuZimbabwe. Usanyanya kundiudze history yake, ndikuiziva zvekuti une imwe history yake yauda kundiudza. Une imwe? Pane imwe yasiri kuziya? Aiwa, handiri kuziya zvokusatya. Ndikuziya zvokuti munhu ari kudana ane 3 exactly 3 chaivo vana. 1 murungu, 2 maboy, 1 mukarati. Zvekuti ndoziya. Thank you zvekuti nekundiudza. Mumwe wacho ari kuboarding. Vamwe 2 vana mai vavo vagari pano zvavo. Anogara ndindogara panapo. Inini ndini mugari wepano. Ndini ndinomuchengetera imba yake. Aiwa, usi kunyemba ndizvozvo chaizvo. Hazvo zvautaura haurevi nema. Akandiita zvekuti tinashe ndizvozvo. Handi kutozviziva. Wati handizvizivira. Ndakaneta zvekuti naRachel vakaneta zvekuti South Africa toziva zvekuti usatombotya. Ndotozviziva, ndotomuziva Rachel wacho. Ndinaye phone mangu nemapicture avo ndinawo futi. Nababy mama wavo, baby mama wacho ndototaura navo. Usatya zvako. Vanotozviziva kuti ndiri panapa. Don't worry about that. Iyo ndiye ari kuuya achindiudza history. Pamwe ari kufunga kuti hanzi ini ndiwo ndine maex. Asi unofunga kuti ine hana maex. Ini nditori nebhazi kudarika raTindachi. Iyo wautora ini ndine bhazi, handitoziva vangu mutsetse kudai. Mutsetse wangu. Saka takangosangana naye achibva nebhazi rake, ndichibva nebhazi rake. Tichidhumana pakati. What matters is way forward. Waibata? Vakandiudza kudhara usandipe zvako.com. Ndinotoriziva kuti akadanana neni. Izvezvi zvaizvezvi zvamanje manje ndiri pachinena chake. Ndiri pachinena pake izvezvi kudai. Ndinenge ndichipinda nekubuda mukitchen, bedroom, toilet, mese mumarooms. Mumarooms ese ndiri teaser izvezvi. Satya, don't worry. Ndini ndiripo kuti ndakaisa peg yangu, ndakapega chipego izvezvi. Satombotya. Ndiri panapo. Ndiripo ende vese vari kuzviziva kuti ndiripo. Vese vacho vana Rachel vari kuzviziva. Vese mababy mama ake hapana asiri kuziva kuti ndiri pano. Pamba make mukati momo mwana make ndo mandiri.
saka usatye zvako pamwe ungoti handizviziva ndozviziva zvekuti takadanana naningi adana ningi akaita vanana ningi avese vanotozviziva. Musatya zvenyu. Waita hako nekunditipira waibata. Thank you so much for telling me, but I am aware. Introduction yakandiudza kuti ndinekadana ningi kana wakaita naye one night stand akandiudza futi. Pamwe uchandiudza we one night stand ndomuziva futi. Akangouya akarara munomu akapfuura akaenda. Zvinowanika. Zviwanikwa zvepataundi ndizvozvo. Ndine chipego changu chiri pano zvaizvezvi ndindiripo saka musatya kana weningirikini satya zvako. Kana ukati akazodana ndizvozvo nguva yako zvaiko zvinezvi ndini ndiri kutonga ndine chipego changu chiri pano. Sandityire zvako wati handizive iwe ndingadanane naJesu here kana Jesu anenge ane X ndiyo zoshaya X nekuti akaita sei. Iye murume nemhasuru waitanga ashaye vakadzi nemamhasuru ake aongochitanga aite single anotounganirwa ka. Handi mazvona iwe nemamhasuru ese atina sheya waifungwa tanga gara rega mamhasuru yanoda kumboruto vachipinda mukati meningi memushini wemunhu waida kuti aitei muAmerica munhu anotopotowa achimborova zvinhu. Ini ndiripo izvo zvaizvezvi zvinhu ndini ndiripo siya ndimborowa zvinhu. Maida kuti aite sei nemamhasuru ake angorara akapeta maoko ake pakati dollar sign. Murume mukuru kauya anodawo zvinhu zvinenge zvichimuvaraidza iye ndibe achivaraidzwa nezvinhu. Maida kuti murume mukuru munenge muda kuti aite single aichichi Jesu chaita yani iwo zoti tina chano cha X aunzo kutya itya Mwariwe. Aitoita zvese izvozvo zvese because akasimba kudai. Murume wakasimba iye haunai. Iwe kuta zvekundiudza zvoda kuti ndikuudze inini. Unzwira kunze kurega ndikuudze ndiri mukati. Muhana make mukati. Murume wakasimba iye. He deserves all the women in his life. Anofanira kunyatsowana ruguto regedza wande ruguto. Unoti kusimba kwose kwaida kuti afenedza anofashe. Anofa murume akasimba kadai kusimba. Zvese zvakasimba kudai kubva kumusoro wezvinhu zvake zvese zvakasimba waida kuti aite aitoponoka achitorowa achienda ikoko kwauri kundiudza anenge atsvaga pagona unofa kamurume akasimba yanojima jimingi anodawo kuriliva achidii handinozvo iwe oda kuuya uzonzi kuti tinashe murume waracho aiwa murume waracho wekupi kwaari kupi racho wacho indiri muno racho wacho kana ari mukadzi wake anga achidi kuwanika arimo ndiri muno munyi ndini racho wake wenguva dzedu panguva dzino ndini racho wacho zviro kwazvo ndini rachi wake. Zvomungoramba akabatirira pamunhu kuita kunge maida kuti aitese kana zvinhu zvapera zvinhu kana zvapera usanyanya kubva wabvisa muhana mukati imomo tozviziva izvi. Vakatouyawo nebhazi ravo remaX takatouyawo nebhazi redu remaX anotozviziva kuti ndakatouyawo nebhazi rangu. Takangosangana pakati tikaneutralize situation. Waida kuti adiyo murume uya nekukura kwakaita kuti iwo uye kundiudza kuti hanzi naye akomana chinko kuda undibvisa mubundi yangu unoti Mwari zvingandibate izvo zvekuti hanzi akazodi Jesu chaipaifamba inzira yazoita maX mahura aimuklema mamwe mahuri epatsimai amuzivi mahura yaiti kana konzi ndakambodana naye zvakaregedza Jesu kufamba here izvozvo zvingambokutasa kufamba zviro zvingatase mufamba zvemaX zvinhu even pakuvhota chaiko pana X saka X is everywhere. X is everywhere. X yaJesu ndiameno kawiwe mubhaibheri aimboklema wekuti ndiri X anonzi aniuya wepatsime we aiclaim zvirimo mubhaibheri umu mota ndiverenge bhaibheri zvirimo mubhaibheri zvaJesu X uya akanga akuda kusejusa Jesu pakati penhingi Jesu akangoti handi munozviza
zviri mubhaibheri handisini ndakazvitaura. Ndapedza tirigedzei ndinobika. Ndaneta ini kuswera ndichikuentertaina. Regai ndinotsvaga kuti muneiko mukati pepa yacho. Hanzi ko anniversary follower zvinorevei? Handiziveni. Ungabva warwadziwa kunonzi ndanzi I love you, wabva wangorwadziwa kuti undiudze zveex kuda kuvharisa I love you yangu yandaudzwawo pano. Usadaro. Ngarwadziro I love you chimbondisiya izvozvo nguva yangu pamwe ndichabva pachauya Ronika. Handiti Ronika achauya. Izvozvo zvipaneni Feldongo chimbondisiya ndiri papo usada kundidisturb. Anti wazviona. Ndakunobika ina. Kubika zvacho kungotaura ukabika. Ndikubika zvacho ndinombozvida here. Kungotaurawo kwekuda kufadza mutengi. Ndakaneta ini. Ndibikei pano. Ndachionerwa. Iri kuda kufadza mutengi. Ndasingade kubika ndikuda pizza. Taura chokwadi ndangonyebowo zvangu bhozi ina simba racho kubika. Zvacho zvikuda kufadza mutengi zvimwe zvacho kubika cheko ndokwandisi kuda kuita. Ndochokwadi kubika ndinana simba. Ukorosero kanditsvukuto. Kwakurongotaurawo kuda kufadza munhu. Kubika cheko ndokwandisi kuda kumanya. Ndakaneta. Ndodiko. Kunonga hakuna vanhu vekuti unohaya kuti chimboye mubike. Dai ndangotsvaga kuti uya ubike. Hapana. Ndakaneta. Kubika chiko chamunongoramba muchiti kubika nemiwo munati kubika kutesa. Ndakaneta izvozvo nyama dzangu dzikuwa. Nana kubvisa zvenyama zvokuita sei? Inongotaura kuti pizza iwe topera izvozvo. Kuda kungonziwa mukadzi, kuda kunzi wife material, unofira wife material. Unofira izvozvo zvekuda kunzi wife material. Ande unozviona izvozvo ndakaneta ndati kune munhu ndoda kubika. Asi apa ndisi kuda kana kubika wacho kutongebowo zvangu kufadza munhu. Ndautorara. Rega ndingoti auye nepizza, rega ndichauye nepizza nditozobika kana auya. Anditomudza kuti nyama yacho yakafriza kondoita sei. Nditi nyama haisi kubuda mufiriji. Handiti nyama inoomera mufiriji. Kandidaro kuti nyama yakaomera mufiriji. Maybe. What's up? Hapana zvekudini. Ndikuedza kuda kubvisa nyama yacho yakaita kuoma mufiriji kuti kwa. Kwatongoti utapizza nayo. Saka chiregedza ndikotora pizza icho. Saka ndiregedza kubika. Ndakeza kubika ndikufanya kutora pizza icho. Ebo. Because ndanzwa izvezvi ndanditotraira zvimauto maoko twangu twaoma. Ndanchiedza kuguta notagutinura firiji kudai nyama iri kurambira mufiriji. So uda pizza ne? Vigiro Sminoff. Alright. Vawaye nipita neSminoff. Then kana wazora nozorara wandibvisira nyama mufiriji. Mazuri? Nozoya wandibvisira ndozoibika mangwana. Yakuramba yakaoma kuti bwa.
aiwa chiregedza kudarorekedza kurai ndokutengera pese pebusiness tochete president yakuenda tura kuya. Okay then. Chiregedza ndipukute maoko angu ndichitobva kuenda kufiriji izvezvi ndichida kubvisa nyama. No problem. All right, no bother my much. All right, baby. Okay. All right. Titi nyama yaramba munyama maiona ichiramba kubva mufiriji. Nyama yaramba kubva mufiriji. Isi ndobika chiko chandobika. Ndasimuka ndikanobvisa nyama ndiyanga ichiramba kubva mufiriji. Hamuna kuona. Hamuna nyama ichiramba kubva mukwaneni. Nyama muna kuona ichiramba kubva mufiriji. Ndopa munonetsero ndasimuka patime nditry kunhangirira. Nyama yaramba pafriji yacho iri maaizi acho akaomarara. Guys, let me go and sleep. And orara ndaneta ndakutandadza inasi. Wife mate. Did the wife material 27 meters? 27 meters. The white material. You would have to in the white material. Get away. 27 meters. Nyama yaramba kubva guys, I love you guys. Ndaoneka kakage chingani. Kage chingani ndichioneka ka ndinorara ka ndimona kuti zvope. I'll talk to you later. Bye. Gandorara. Muskerebo.